makadi tinofara makadi nemurambo kuri sei apostles vande nyasha dzichiri kutichengeta mwari onesu. It's good to meet you again apostles vande mufundisi Marufu. Yes, we meet you again. Murambo murati. Mambo Buddha. Yes, yes. Nyaya nomupostora. Ora. Nyaya yedu nomupostora inoenderera mberi. Tichikurukura nechechi ndeapostles vanda. Tinotenda. Yavo inonzi the Christian Church. Tinotenda. Mufundisi Marufu Seventh Day Adventist Church. Saka nhasi toda ngokurukura nenyaya yekuti kweiyo chechi yaMwari chaiyo yaKristu inoonekwa sei. Ndozotoda kuti kurukure. Ndomubvunzo wendinayo kuti tikakubvunzai mupostori vanda kuti mundipe zvitatu zvinobudisa kuti iyi ndo chechi yaJesu ndezvipi zvitatu? Chekutanga ndechekuti vateveri vaKristu Jesu vakazongonzi maKristu nekuti vanga vari vateveri vake. Zvaionekwa nemafambiro avo nemateverero ayo vakanga vachiita Kristu Jesu. Saka ndo chinhu chikuru chinotanga kukunongedzera pachechi yaKristu. Kuti azonzi maChristians zvakatotanga sekutuka, sekunemera. Saka nyaya iripo yekutanga ndeyekuti kana vanhu vakange vagamuchira Kristu Jesu, chekutanga chino vanofanira kuonekwa vachifamba maari vaine midzi yavo nekuvakwa kwavo muna Kristu Jesu. Iyi nyaya ndofunga tinoiwana kubva kuna vaKorosi. Kuti anenge achiti kana munhu sekugamuchira kwamakaita Kristu Jesu, vakwai maari uye mukure maari muine midzi yenyu nekuvakwa kwenyu muna Kristu Jesu. Saka kana totaura pamusoro pechechi yaMwari, chechi yaKristu Jesu, the Christian Church, ndomunga pachirongwa chakambopfuura kana ndisiri kukanganisa ndakataura nyaya yekuti kune chechi inonzi Christian Church. Ndobva ndataura kuti machechi echiKristu anongova maviri. Pane the apostate ne-the true. Kana toti pane apostate ne-the true, pane nyaya inoti Pauro achimbonyora ndiJohani anonyora achiti hapane shoko ratakanzwa ndo ratinongokuparidzirayo noti Mwari chiedza maari hamuna dima zvachose. In him there is no darkness at all. Ndofunga pane chimwe chirongwa ndakambotaura ndizo ndechino chirongwa here kuti kuti uzive kuti mari ndeyechokwadi unofanira kugona kuona masecurity feature. Saka ndakutaura pamusoro pechiKristu, chechi yaKristu inofanira kunge ine vanhu vanotevera Kristu. Mukabvunza kuti kana totevera Kristu kwakudii, pane nyaya inotanga pana Johani chapter 1 inotaura kuti nyaya inotangira pakugamuchira Kristu. Shoko raMwari kuti vose vakamugamuchira wakavapa simba rekuti vave vana vaMwari iye vanotenda muzita rake. Kutaura kuti kana munhu akanga ari pati yechechi yaKristu haangopindi chete nekuti abhabhatidzwa into a church, anogamuchira Kristu Jesu. Kana agamuchira Kristu Jesu kunonzi vose pakubhabhatidzwa vanhu vanovigwa kuti vazofambe neupenyu hutsva. Kutaura kuti kana munhu akanga muKristu ane upenyu hwaanofanira kufamba. Saka taderezvo Jesu wacho andataura kuti muteveri waKristu. Mm. Jesu wacho anoti inini ndinokugamuchira iwe
ndakachengeta mirayiro yababa vangu ndikagara murudo rwavo. Saka kana mukange muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Jesu anobva ati zvese baba vanazvo ndezvangu. Saka in a nutshell tokuti kana munhu akange akuva mukristu anofanira kugamuchira Kristu Jesu. Agamuchira Kristu Jesu opupura nemuromo, atenda nemwoyo, oponeseka, ochitanga kuchifamba semwana waMwari. Now you see, kana munhu kange uri mwana waMwari, pane dambudziko nhasuno mukati mezvitendero nezvitendwa kuti mune anonzi mabenchmarks, mabeliefs, zvichingosiyana siyana. Zvakadaro zvokuti izvo vamwe navamwe vanenge vane zvavanenge vachitenda, vobva vazviestablisha voti isusu tinobhilivha takadai. Now kana munhu akanga ari muna Kristu Jesu manje anofanira kuziva kuti anofanira kuvakwa nekukura muna Kristu Jesu. Alright, mufundisi Marufu vataura. Yes. Hanzi anopupura ofamba achitevera Jesu. Vakataura zvezvomutemo. Imungati zvitatu zvinoratidza kuti iyi ndo chechi yaJesu. Yeah, I think ndoda kuverenga Matthew 16. Pana Jesu akanga achitaura nemadisciples vakanga vakurukura. Jesu achiti zvakamira sei vanhu vanondoona sani kwe munoti ndirani. But verse 18 panobuda first point. Inoti, and I say unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church. The gates of hell shall not prevail against it. So Jesus said, I will build my church. Sando chinje kutanga chatinotarisa. Church ndeyani? Church inofanira kunge iri yaKristu. So ndizive ndapinda muchechi yaJesu ndofanira kuziva kuti founder wacho ndiJesu. Haifanira kuita munhu anenge achinzi ndiye muridzi wayo, zvokuti iye anenge achisiyirana kana newana wake wachiti chechi yedu yoita yemhuri yemusha. Chechi zita rekuti Jesu rinogona kushanda as a brand name rinoshandiswa chero nani zvake kuita zvaarida kuachiva. So you see, zvakafanira kuti Coca-Cola company, it's a brand name unogona kuwanikwa in also another companies. Kuti pane mamwe brands rakatoiswa kunzi Coca-Cola company, paSchweppes Coca-Cola company. So vanhu vanogona kuti hanzi ai wakati kutaura kuti Jesu kana kuti yonzi Church of Christ kana kuti Church of whatever, but tinotarisa kuti foundation yacho Church of God Seventh Day Adventist, tiri kutarisa kuti ndiani founder. Jesu ari kuti I will build my church, kuti the church belongs to Jesus. He must be in control. Ikangoita yevanhu yapera. And now when we see this statement Jesu ari kutaura kuna Peter, that's in Palestine about 2000 years ago. Jesu ndo paroti ndichavaka kereke yangu. Saka stage number 1 tinofanira kuona Kristu ari muridzi wechechi. Then stage number 2, Matthew 28 inotipawo imwe pfungwa pamusoro penyaya. Jesu amuka kuvakafa, akusiya chechi kana kuti akusiyira vadzidzi mission waizosara vachienda nebasa. Akavaudza zvavanofanira kusara vachiita because ndiye muridzi wezvinhu zvese zvichaitwa even after his resurrection. So verse number 18 to 20, Jesus anoti, and Jesus came and spake unto them and saying, all power is given unto me in heaven and earth. Go therefore and teach all nations. Kaneme point. Kuroti chechi yaJesu inoita teach all nations.
1 hour wari kusiyiwa najesu. Once all power has been given unto me, ndiye amboti I will build my church. Saka ndichavaka kereke yangu. Saka kereke paichasara wanapita vakudzopozi maapostles ndio wanapita vari kuzwa statement iri, ndio macustodians ezvakavanzika zvaMwari. Pavanoti takaitwa vachengeteri zvakavanzika zvaKristu, vakuudzwa naKristu zvichazoitika kuti ini ndaane simba. Saka chiendai and teach all nations. Kuroti chechi yaJesu haisi limited in a certain environment yekuti vanhu vacho vanenge vachingonzi vari kuwanikwa kubhindura bedzi, ndokwavari zvokuti iwe ukapinda chechi iyo kubhindura ukatama ukaenda kuEthiopia unenge wakutotsvaka imwe uchiti hanzi yandaipinda yaya kuno kahiko. Chechi yaJesu inofanira kuwanikwa in all nations because it teaches. Vari kutopiwa all nations. Ukaenda kuChina unofanira kuiwana, ukaenda kuKuwait unofanira kuiwana. You must not be forced kuti yangu ndakaisiya kuZimbabwe kana ndakaisiya kuSouth Africa ndokwandakasangana nayo ndokwairi bedzi muDurban, vamwe vanhu havaiziwe. Chechi yaJesu inofanira kuti teach all nations. Kuroti vhangeri rechechi yaJesu chaiyo rinofanira kuita appeal to every nation. Haifanira kunzi Africa yedu kuti chechi yacho ndiye muAfrica, iri kuti we are limited to Africa, zvekuti wekuEurope wachazoita sei zvazvawo Mwari achazovaona. No, chechi yaJesu ndiye marudzi ose, ndiye all nations, teach all nations. So that's the second point. We also see Jesus anobva ati baptize them. Saka chechi yaJesu ikadzidza inofanira kunge ine mafeatures ekubhabhatidza. We see that even in the book of Acts, starting even by the day of Pentecost, and 3,000 were baptized. You read, ukafamba ukangoti fure machapters, unonzwa pana chapter 8. Pautaura nyaya yekubhabhatidzwa kwavanhu paSamaria. Pautaura nyaya yekubhabhatidzwa kwemuranda waKandasi. Pautaura nyaya yeconversion yaSaul. Saul anonzi akabhabhatidzwa naEneas. Saka chechi inofanira kubhabhatidza. Tinofanira kuona mabaptism achiitwa. Saka when the church teaches, it then baptized. So these are some of the features that we find. Kana zvinhu zvisiri kuitwa pachechi ichiclaima kuti ndeyaJesu, there is something wrong, because instruction iyi ndoyekusiyirwa vanhu naJesu wachati I will build my church. Akadakuenda simba ndaanaro, but musara muchiita izvi, dzidzisai marudzi, bhabhatidzai vanhu. Alright, notenda iyi ndonga ndabata panapa. Pane nyaya yekutevera Jesu, poita nyaya yorubhabhatidzo, handiti neye mutemo, ndonga ndo zvandanyanya kubata. Alright, tikatarira nyaya yekutenda Jesu norubhabhatidzo, maybe ndo pendingada kuti ndimbotivhunzei. Ndichatanga nepamuri mbosho kuti kana watenda Jesu kubhabhatidzwa unobhabhatidzwa sei? Unobhabhatidzwa mvura here kana kuti? Alright, tinotenda. Ndofunga pane nditendere kuti ndimbowedzere pane zvataurwa nemuvhangeri. Yes. Muvhangeri vabata nyaya inowanika pana muvhangeri vabata nyaya inowanika pana Mateo chapter 16 pavhesi 18. Ichibvira pamusoro zvishoma Jesu achibvunza vadzidzi kuti vanhu vanoti inini ndinani. Vadzidzi vakapindura, vamwe vanoti muri nhengi, vamwe vanoti muri chakati, vamwe chakati. Jesu anobva adzikisa mubvunzo zvishoma akati, ko imimi munoti ndirani? Jesu paanobvunza mubvunzo uyu, ndinoona vadzidzi vese vakanyarara vakatarisa. Pita ndokubva adavira. Pakapindurwa naPita, imi muri mwanakomana waMwari, Pita achipa mhinduro yake. Jesu anochitaura kuna Pita kuti nyaya yese yako nyama neropa hazvina kukuzivisa, kutaura kuti patoo nepawa riri pamusoro rakuzivisa nyaya iyi. Jesu pavhesi 18 yabva ati iwo zvako ndiwe Pita, but now pada kubata ndepekuti upon this rock will I build my church. Muvhangeri vataura nyaya inokosha kuti izvo
church yaKristu yakaestablishwa naKristu. Jesu anoti will I build my church. Vamwe vanozoti saka ikazotanga kwakwa papi? Jesu anotaura kuvadzidzi kuti imimi muchagamuchira simba, you shall receive power, kana mweya mutsvene akanga auya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema, paJudhea kusvikira kumugomo wenyika. Saka kutaura kuti apo Jesu anoestablisha his church, anoestablisha by the power of the Holy Spirit. Panofanira kudzika mweya pawakadzika wakabva anointa the church. Vhangeri vabva vataura kuti pakabva paparidzwa. Vasimuka vakaparidza nyaya yakaparidzwa payo zvakanzi tendeukai. Kutaura kuti kana kanga pakatangira church, the mission yechurch, Jesu pakati I will establish my church. I will build my church upon this rock. Yanga ine mission yekuenda kunoita proclaim the gospel. That's the mission of the church. Kutaura kuti number one, Jesu is the founder of the church. So Paul anoti acknowledge mukati kaverenga kubva kuna vaKorinde kutaura kuti hakuna imwe futi foundation ichagona kuiswa kunze kwedzakalewa kare dzinotonzi Kristu Jesu. Now kazvadari zvimanje takutaura pamusoro pe-identifying church yaKristu. Tofanira kuona kutizvo Jesu paataura pana Mateo ataura kuti the gates of hell shall not prevail over it. Kutaura kuti masuo eHadesi haagoni kukunda church yakaestablishwa naKristu. Tikadzokera sure tichaona kuti church yaKristu iyoyo payakaestablishwa makore achona anotaurwa pamusoro pemakore adzokera Jesu kudenga. Vamwe vanenge vari maskola vanotaura pamusoro pa-AD 31. Kutaura kuti any other church inozonzi yamuka after AD 31 ameno kuti ndeyani. Saka kana taura pamusoro pachurch yaKristu taura pamusoro pe-the church iyo Kristu akati will I build my church. Inovakwa rini after his death and resurrection. Nekuti panga pachifanira kuita ropa raKristu Jesu rinogona kupa simbiso pachurch yaKristu. Zvabva ipapo Jesu akataura kutizvo inini kana ndikange ndaenda ndichakutumirai mweya kuti ave nemi. Ndichavhunza panyaya yemweya. Ndandabvunza mubvunzo wendoda kuti mupindure apostoli. Tukusvika mautaura baptism. Nguva yangu ndo yakaipa. Asika nguva yenyika iyi. Takandoda kuti ndihwisise nyaya yorubhabhatidzo. Alright, vanhu vanobhabhatidzwa mvura handiti ndizvo here mupostoli? Vanhu vanobhabhatidzwa mumvura. Sei vanhu vachibhabhatidzwa mumvura vechechi yaKristu? Ndofunga pane nyaya yatinoverenga kubva mukati meshoko raMwari inowanika pana Efeso chapter 4 pavhesi ya5. Inoti one Lord, one faith, one baptism. Kutaura kuti izvo zvinoitika ndezvinoti mabhabhatidzo anogona kuwanda pane mabhabhatidziro avanhu pavanoda, but chakakosha ndechitofanira kuestablisha kuti there's only one Lord wacho anonzi Kristu Jesu. There's only one faith. That faith is the faith of Jesus. And there's only one baptism that inorecognizwa kudenga. Saka tochiuya manje parubhabhatidzo nekuti pavakapiwa mandate vakanzi izvo kana magamuchira simba you shall be my witnesses, muchava zvapupu zvangu kubva paJerusarema, paJudhea kusvika kumugomo wenyika. Jesu amuka, paakamuka paipa anoti ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika, saka chiendai neizvozvo and make disciples of all nations baptizing them. Ndopatakuda kusvika saka ndisati tataura pamusoro perubhabhatidzo ndoda kutaura kuti izvo munhu anofanira kubhabhatidzwa ndianenge atenda. Saka zvaunenge watenda iwewe ndo zvichadetermina kaindi yerubhabhatidzo yauchagamuchira. Ndoda kuti nditi marubhabhatidzo akawanda, akawandisa. Vamwe vanopfudza, ukapfuura nepasi pemureza unomona kuti wabhabhatidzwa. Umwe akanzi panokugamuchira this letter
watobhabhatidzwa unotogamichira this letter. Vamwe vakatonotsvaka mukaka vakati vanodira mukaka, munhu akamira mumvura. Zviri kuitika akawandisa. Vamwe vakati tinonyika mumvura kamwe chete, vamwe vakati tinonyika katatu, vamwe vakati tinonyika ka7. Ese marabhabhatidzo ayani. But vaEfeso chapter 4 verse 5 inongoti there's only one Lord, one faith and one baptism. Now kana takuti isusu maitaura pamusoro pechikristu, isusu totaura pamusoro kuti our Lord isu watoti one Lord, totaura pamusoro paKristu Jesu, nekuti hakuna umwe. Is wherever vakatanga machechi avo vakagodii, hapana kana one akafira one pamuchinjikwa. Ende vese vakafa vanovigwa, ende hakuna kana one anoresurrecta. Zvakangoitwa chete naKristu Jesu. And so for that reason vanofanira kuziva kuti he deserves kuti anzi Lord. Ndatombobvunza vamwe vakati gore rino ndi 2025 zvikanzi days of our Lord, ndikandokuti chii? Kutaura kutizvo chero munhu asina chekuita naKristu anongotaura kuti gore rino ndi 2025 pakudii days of our Lord. Zvinotisvitsa pane imwe ndima inenge ichitaura kuti marudzi ose achapupura kuti Kristu Jesu ndiye Ishe. When you proclaim kuti gore rino ndi 2025 you are proclaiming kuti Jesu Kristu ndiye Ishe. Kuti uda kuzomuteerera kana uda kuzomuteerera yanyaya yako ya decision yako unozozvidavira kuna Mwari. Now ndakuya pabaptism. Pabaptism kana tautaura pamusoro pechikristu, shoko raMwari rinotaura kuti pakubhabhatidzwa munhu anovigwa nekumuka pamwe chete naKristu. Paanomuka anonzi anomuka kuti afambe neupenyu hutsva. Kutaura kuti baptism is not there to make you a member of the church. Iripo kuti ugone kutanga kufamba neupenyu hutsva muna Kristu Jesu. Kuti fellowshipping, unozi no fellowshipper. You can fellowship in church organizations, right? Asi the purpose yekuti ubhabhatidzwe ndekunofanira kugamuchira the gospel. Wagamuchira gospel rashi Kristu Jesu, wobva wati inini ndatenda muna Kristu Jesu. Then semuranda wekandasi the other time tambotaura pamusoro pemumwe muchinda akanga chinzi muranda wekandasi anga achitobva conference yechechi meno kuJerusarema. Ari kufamba akanga achiverenga bhuku raIsaya. Ari kuverenga bhuku raIsaya anga asiri kunzwisisa. Kuti anga asiri kunzwisisa tozozviona nemhaka yekuti Mwari, shoko raMwari anotaura kuti Philip akangosimudzwa nemweya kubva kwaangari. Ameno kuti anga aripi? Abva aiswa pedo nengoro, abva tanga kufamba, abva abvunza mukuru, naye mukuru munonzwisisa izvo zvamunoverenga? Mukuru akati andingagonzwisisa sei pasina anondidudzira. Philip akapinda mungoro, ndokubva shoko raMwari kuti akamuparidzira Jesu kubva mubhuku raIsaya. Ngoro ichifamba vachifamba, aparidzirwa ndiye kuti hei mvura, akaona mvura akati heiyo mvura chii chingandidzivisa inini kuti ndiregere kubhabhatidzwa? Philip akapindura achiti kana uchitenda zvinoitwa. Kutaura kuti baptism inofanira kuva anchored pakutenda panonzi faith. Alright. Ndo wazvimuri kutaura muri. Hanzi mvura. Pane nyaya yemvura. Ndo iri kutaurwa pana mambotaura mukati rubhabhatidzo kwakasiyana, vamwe vanobhabhatidzwa nemazai, vamwe nomukaka nezvimwe zvakadaro. Ko iyo mvura, mufundisi Marufu, sei iri iyo inobhabhatidzwa mari? Muchiti mukaka hauiti? I think ndiwo program yakasarudzwa nedenga kuti pave nemvura. Panofanira kuva nemvura nemweya. John 3 Jesu akatsanangura nyaya yacho kuna Nicodemus wachitaura nyaya iyoyi yekuberekwa patsva. Nicodemus akamhenga atofunga kuti kuberekwa patsva kudzokera mudumbu ramai wozvarwa futi. Pandoda kuti ndiverenge panapa verse 5 John 5 inoti Jesus answered, Verily, verily I say unto thee, expect a man be born of water and of spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of flesh is flesh, that which is born of spirit is spirit.
saka purpose yebaptism irikutotsanangura because uri muhondo pane chiri kubereka munhu panyama zvatinoitwa namai chibuda mudumbu ramai. David anotaura mubhuku raPsalms kuti mai wangu akanikamushira muzviwi, ndakaberekwa nembereko yezviwi. Kuverenga Korinde wekutanga chapter 2 verse 14 inoti munhu sezvaanoberekwa haagamuchire zvinhu zvomweya waMwari nekuti upenzi kwaari haazvinzwisisi. Saka nyama haigona kunzwisisa zvinhu zvomweya zvaida kuitiswa. Saka denga rakaisa provision kuti no, iwe uchiberekwa futi patsva sapachada mvura nemweya. Mvura saka munhu achinyikwa kuti anyure mukati, saka ifanira kunge iri zhinji yekuti munhu anyure, because afa nemunhu apinda mudumbu, then paanobuda afa nemunhu azvarwa abuda mudumbu asi raadumbu remvura. Kana adaro anochibva azobhabhatidzwa nemweya. Zvakademonstratwa naJesu paakasangana naJohn akamunyika mvura. Vhesi inoti akati achibuda mumvura mweya wakauya pamusoro pake senjiwa. Saka process iyi yekuti mvura nemweya ndo zvinobereka munhu kubva munyama kuti achitanga kuva munhu wemweya, because John 4:24 inoti Mwari ndimweya, ari kumunamata anomunamata mumweya nemuzvokwadi. So God is discouraging nyaya yekumaapuro tiri panyama, because nyama Romans 8:7 inoti haigoni kuzvisa pasi pemurayiro waMwari, nevese vari munyama havagoni kufadza Mwari. Saka nyaya ingoripo, mvura iri kuuya as a symbol of a womb. Pamacho kaverenga Romans 6 iri kuuya as a symbol of a tomb, mata akuviga munhu wekare. Kana munhu akanga afa arorerwa namuKristu pamuchinji kwaona cross, because pacross ndo panororerwa nyama yese. All the desires of the flesh are nailed to the cross. Unofa pamuchinjikwa, then you are buried in the water, wovigwa mvura. Paunosimudzwa kubuda mvura wazvarwa wava anew, waakunzi munhu womweya. Ndo pakunzi naJesu aberekwa nemweya, mweya. So that's the purpose of water. Saka pamba chiri kumira sedumbu, pamba chiri kumira seguva. Alright, mvura takaitarisa mvura yakasikwa ere mvura mupostori kuti tikati mvura, was water created kana kuti zvakamira sei? Patinoverenga shoko raMwari tinonzwa kuti zvinhu zvose zvakaitwa, kutaura everything visible or invisible was created including water. Alright, mvura yakasikwa mfundi ndizvo? Yeah, I think the response ya apostle is very correct. But when you go pa creation week yepana Genesis 1 tinongonzwa kuti mvura yakanga iripo, yanga ingoripo, but yakasikwa, because kuti ivepo inofanira kunge yanga yakasikwa nekuti zvinhu zvose zvakaitwa naye zvinoonekwa nezvisingaoneki. Saka mvura ichioneka zvinoreva kuti yakasikwa, but haina kusikirwa pa creation week, because parunzi pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Nyika yakanga isina kugadzirwa, isina chinhu, rima rakanga riripo pamusoro pemvura. But vhesi yatoti pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Saka nyika nedenga, panyika ndo papaine mvura. Saka Mwari aisagona kusika nyika, mvura cheisipo. But panozotanga creation week kuti Mwari akati chiedza ngachivepo, kuti day 1 ndiri kusikwa light, mvura inonge yatomentionwa nerima rinenge ratomentionwa. Izvi zvinhu zvanga zviripo, but zvakasikwa naMwari, because patiri kupiwa naGenesis 1 handipo pari kutangira Mwari. Tiri kuudzwa pari kutangira existence yedu isusu. We know that before Genesis 1 wanhu vanga vatori mune inonzi eternity past. Kune kwava kuchitobva Mwari nezvinhu nezvisikwa zvake nengiro dzadziriko. Job 38 inotaura verse 7 kuti Mwari paaitosika hanzi vanakomana vaMwari, masons of God, shouted with joy and the morning stars praised him. Saka Mwari paaitosika panonzi masons of God nevanakomana venyeredzi vakanga varipo Mwari vachitosika. So zvinhu zvese zvakaitwa naMwari, mvura nenyika zvatinoona. Okay, thank you. Mataura imimi kuti chechi yaMwari ndeye vanhu vakatenda kuna Jesu. Vatenda kuna Jesu, chinoratidza kuti watenda kuna Jesu kubhabhatidzwa, handiti? And mukati kubhabhatidzwa kunoitwa mumvura zhinji ndokuti unyure. Kureva kuti ndikaiswa chipiyaniso nemvura handina kubhabhatidzwa.
handina kunyura. Wabhabhatidzwa asi rubhabhatidzo rwacho harusiriro rinogamuchirwa nedenga. Rubhabhatidzo unenge wabhabhatidzwa nekuti unenge watenda zvawakatenda. There's one Lord, there's one faith and there's one baptism. Saka munoona pane indoona sokuti pane confusion inomboitika kazhinji patinoparidza shoko. Pavaparidzi veshoko kazhinji vanoparidza vachifungidzira kuti vanhu vese vanotenda zvavanotenda. Alright. Ndosaka uchizoti wasiiswa chipensa unobhabhatidzwa. Aiwa wabhabhatidzwa. Asi pane zvaanodini zvaanotenda. Alright. Regai ndidzoke kunyaya iyoyo. Kutenda kuna Jesu. Kutenda chicho uri kutenda tiri kuti chechi ndiye vanhu vanotenda kuna Jesu. Chicho unotenda kuna Jesu. Uri kutenda kuti Jesu akuitirei? Mfundisi. Kana totanga pana mbozoro. Chori kutenda chacho. Kana ndichinzi ndotenda kuna Jesu. Chiche ndotenda substance yokutenda. Kuti ndipinde muchechi ya Jesu. Ndiye ndichitenda chii kuti ndimutevere muchechi yake. Okay, that's a good question. I think itine mavhesi anotsanangura anoshandisa wara ramuri kushandisa. I don't know, shona inenge chingoti kutenda. Faith inonzi kutenda, belief inonzi kutenda. But Bible inoti nekuti Mwari akada nyika nekudaro kuti akapa mwanakomana kuti ani anotenda maari haachafe asi akuwana upenyu usingaperi. To believe in Christ zvinotsanangurwa naJesu. Even pana Thomas akanga azoona Jesu manje amboudzwa kunzi tamuona akaramba akanzi chiomba mavanga. Jesu akati watenda nekuti waona, asi akaropafadzwa anotenda kunyange asina kuona. So patiri kunzi kutenda muna Jesu takutoona maclues. It is to believe fully in the life of Jesus, to accept his life, upenyu hwake kuti uve hwako. Kana chinzi ndinotenda muna murambwi, ndiri kuti I will defend you even with my own blood. Haya vamurambwi ndewangu. Even my behaviors correspond. Vanotanzi anobehave, wanongobehave zvakafanana. Nekuti waira wafambe wese vasina kudii, vasina kutenderana. Saka kana munhu achinzi atenda muna Jesu, you are being obliged kuti iwo ufambe. Saka vechiti uyo unoti ndinomuziva anofanira kufamba sezvaakafamba iye. Uyo anoti ndinomuziva asingafambe sezvaakafamba iye mureve wenhema, zvokwadi haisi maari. So kana achinzi munhu atenda muna Jesu, taakutanga kuona reaction to character change, kuti mararamiro awakuita kunyange wakazvarwa uri tembo samaita kumusha kwenyu, paakuratidza kuti paane musiyano wane mamararamiro asiyana newedzinza rako, because une mumwe wawagamuchira wawakufamba naye achinja even makuriro awakaita wane upenyu hwake mauri. So I think that's all, kuona upenyu hwaJesu, his life in you, kuti kana vanhu vakatora Jesu vakamisa apa mafambiro akati Jesu aenda kusinagoge rini, vhezi inoti aenda nesabata. Jesu aiita sei kana saka ane varombo? Tiri kuona zvese zvichitozvita. Alright, mfundisi. Yes. Muri kutaura mati kana ndikati ndotevera murambwi, zvimwe mune muchitevera murambwi kuti akupei mari kana hanayo, zvimwe mune muchida zvimwe zvinhu mari. Apa mimi chetinoda muupenyu hwaJesu chii? The end ndoda chinozoguma kuti watenda. Hanzi Mwari wakada nyika nokudai ndo yamaverenga. Yes. Achiri kutsvakwa unotenda kuna Jesu arege kudii? Arege kufa. Chinoita kuti tife chivi, mairo wezvivi rufu. Saka the opposite is true. Chinoita kuti tisafe kururama. So what we are looking for in the life of Jesus, it is his righteousness. Because Jesu ndiye ega anodeclare even in the Bible kuti he was tempted at all points yet without sin. Saka tiri kupiwa upenyu hwaJesu kuti isusu tirarame tisina zvivi matiri. Alright, thank you. Kuona kururama kwaKristu matiri. Thank you. Hanzi tirarame tisina zvivi. Ende zvivi ndo chii? Mbozo. Chii chivi? Sikanzi chivi, vari kuti ivo tiri kuchechi ya Jesu inotenda kuna Jesu. Ende kutenda kuna Jesu, kutenda kuti Jesu uchandibetsera kuti ndisava nei? Nezvivi. Nezvivi.
zvivi chii ndandidi mhinduro yakareba ndoda kudoko kunze vanhu munhu une chivi ndangandida kumbotaura kana mabvunza muvhangeri pamusoro pekutenda muna Jesu ko mazuva ndijamba 1 asi wangopa mhinduro yamagutsikana nayo kana mukati hava mhinduro yamapa haigusi imi munogona kuti zvamataura mubvundisa hazvisi asi kana muchiti inogutsa chipindura wandabvunza ndofunga ndoda kuti ndiwedzere pane pataura nemuvhangeri ndofunga ndoda ndiwedzere pataura nemuvhangeri kuti kutenda muna Jesu, believing in him. Ndoda kuti nditizvo Paul anoti atenda muna Jesu, anotitaura kuti inini ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Saka mukaona ndiri inini upenyu hwandiri kurarama handisisiri inini ndiri kurarama asi Kristu akurarama mandiri. Saka kana munhu ukange watenda muna Jesu, kunonzi kutenda muna Jesu is to submit your will to the will of God. Kunonzi kusarenda zvauri nezvido zvako wozviisa pasi pezvido zvaMwari. Wonzwisisa kuti kana ukange wakwirira zvokukwirira zviya zviya, your highest position must be right under the feet of Jesus Christ. Kana ukadero manje unofanira kuziva kuti kana ukange wamuteveri waKristu pane pamwe paunofanira kutomboshorwa nevamwe vanonzi vazivi vemurayiro. VaJudha, vaFarisi, vaSadhusi vanofanira kutombokushora. Nekuti pane zvimwe kaupenyu kaunenge wakurarama ukange wakuteerera Kristu hazvisi structured. Noona Paul achimbotaura manguva anotaura kuti murayiro ndowemweya, ini ndiri wenyama, sold under sin, ndakatengeswa pasi pezvivi. Saka munhu angagamuchira Kristu Jesu ndosaka uchinzi anopiwa simba rekuti ave mwana waMwari. Is that power yekuti ave mwana waMwari inonzi power of the Holy Spirit. Ndo saka Paul achinyora anotaura kuti mimi pamakatenda imimi, you were sealed by the Holy Spirit of promise. Kutaura kuti there is sealing inoitwa nemweya mutsvene waMwari kana munhu akange agamuchira akubelieve in Christ. Saka mararamiro ake, chero vamwe vanenge vachitenda matendero avanenge vachirangona kuti kumana handizvo here izvo. Jesu imwe nguva akatonzi arudzinga mweya wakaipa nemweya wakaipa. Jesu imwe nguva akatombopomerwa mhosva zvikanzi kuye vadzidzi vako one manje muri kutyora murayiro weSabata, mungapita nezviyo nemusi weSabata here? Mungapinde munda here? Saka zvandotaura panapa ndezvokuti the standard of measurement yevanhu nethe standard of measurement yaMwari inosiyana. And so kana munhu kange wagamuchira Kristu Jesu, now upenyu hwaKristu hunotanga kuonekwa mauri. Kana waonekwa mauri, imwe nguva Jesu anopa mharidzo dzidziso, anotaura pamusoro pemumwe munhu anozonzi muSamaria akanaka. Jesu achitaura nyaya aitaura kune vanhu vakanga vachiziva uye vakanga vachiziva murayiro, kuti muprista akasiya munhu akanga arohwa achipfuura. Vatendi vanhasi kana vakange vakatarisa vanoti muprista akakanganisa chaizvo, eguda rusei. But zvakanga zviripo pamurayiro kuti kana ukanga uchina unoshumira waisafanira kubata chitunha. Saka nekuti vakanga vachimhanya unoshumira vachichengeta the letter of the law. You see, kana uchitaura pamusoro pemurayiro waMwari, there is the spiritual and the letter part of the law. Ukabvunza Paul, the letter killeth but the spirit giveth life. Saka munhu akanga muna Kristu Jesu manje asubmita his will to the will of God. Saka upenyu hwaakurarama manje aakulidwa by the Holy Spirit. Saka namweya mutsvene ukanga wakutungamirira. Imwe nguva Paul achinyora anotaura chirizvo, isusu we are his workmen. Itiri basa remaoko ake. We were created in Christ Jesus unto good works
Alright. kuti our good works Ndonga- should come anofanira kuuya spontaneously nemhaka yekuti wakagamuchira kristu Alright, jesu mataura zvakanaka munhu washe. Ndopane mubvunzo wangu. Kuita mabasa akanaka. Handiti. Ndozotaurawo kuna Jakobi. Kuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Mabasa aya ndechi anobva papi? Ndonga vataura nyaya yemurayiro wekuti usabata chitunha. Handiti. But ndo mabasa akanaka here wana Kristu. Toda kuti chechi yaMwari murayiro wemabasa akanaka weinochengeta ndoupi? love the lord your god, ida mwari wako nemoyo wako wose nekufunga kwako kwose nekuita kwako kwose wodawo kwako kwose kuzvida kwaunozviita iwewe. Kana ukanga wadai wazadzisa murayiro wose navaprofita. Alright. Kuda Mwari kudii? Murayiro wokuda Mwari. Nokuti vanhu vamwe variteera chirongwa chino. Unonzi handikanzi ndoda Mwari. Maybe ndomutengera mota. Mwari ndamuda. Maybe Mwari ndikaita kuti vanhu vawande muchechi vakawanda vakazadza stadium. Ndada Mwari. Ndikupi kuda Mwari? Kuti ngataura kwechechi chaiyo chaiyo yaKristu. Kana ukanzi Mwari ukamuda unomupa mari unomupa chakadai. Ukaverenga shoko raMwari rinotaura kuti izvo Mwari anotaura kuti mombe dzese, all the silver and the gold is mine, siriveri yese nendarama ndezvangu, nemombe dzese dziri mumafuro ndedzangu. Mwari anozotaura imwe nguva yandinomboti rafu yekuti anotaura dai ndani nenzara ndaisatombokuudza. So God is never desperate. God is not poor. God does not need your anything. Mwari anoda iwewe. Iwewe. Ndosaka isi mutengo wakatengwa nawo wakatsvaka kwauri weropa raKristu Jesu. His precious blood of Christ. Kuti munoona zvinoitika ndezvekuti izvo kashoma waparidzi wanotaura pamusoro paKristu neropa raKristu nekutenda muna Kristu Jesu. Kazhinji vanhu vanoda kutaura pamusoro pezvavakaestablisha as their principles kana kuti as their beliefs kana kuti isusu nemafundamental beliefs edu akadai. You see, they put more effort and emphasis on those. Vamobva vazopa emphasis pamurayiro waMwari. Isi mukaverenga shoko raMwari, Paul achinyora anotaura by the deeds of the law shall no man be justified. Kutaura kuti kuita murayiro hakusi kunoita kuti ujustifyiwe. Unongoruramiswa bedzi nenyasha dzake nekudzikinura kunobva muna Kristu Jesu. Isi kana munhu adzikinurwa chakuitika bedzi ndechekuti kana akurarama upenyu uhomwa hwaKristu akurarama upenyu hwaThe law giver. Alright, munhu washe. Ndonga iyoyo ndo yataatambobata. Tikati isusu kutenda kuna Jesu, handiti? Ndo kutenda kuna the law giver. Is to submit yourself to the law giver. Kana watenda to the law giver. Wakuzoita kuti uri kutenda kuti the law giver iyeye ukwanise kutenda kuchengeta mutemo wake usaita zvivi. Ando zamataura vamaru. So ndoda kuti inini ikoko kurarama kunoonekwa sei kuti uyu munhu watenda kuna Jesu, uyu waponeswa. Kuonekwa sei nani? Kuonekwa nevanhu vanorarama. Alright. Kuti warati kana newewe wacho unotenda unozviona sei mufundisi? Aiwa, vanhu vanoona mabasa ka mabasa ndiwo anoratidza kuti wakatenda. Ndo ndoda kuziva mabasa api? Mabasa emurayiro ndiwo unorarama. Mabasa emurayiro, kana tichitaura murayiro waMwari uri pazvinhu zviviri, ukama hwomunhu naMwari neukama hwomunhu nemunhu. Kana munhu aine ukama naMwari, Mwari anozoti ungada sei inini wasina kuona uchivenga hama yako wakaona. Saka kureva kuti you can't have a relationship with God when you hate your brother. Saka murayiro even ine gumi yanga yakadividwa pazvinhu zviviri izvi. Yanga ine ukama hwomunhu naMwari
neukama hwomunhu nemunhu. Zvinhu zvaiudzwa even maIsraelites zvinoita sekuti mutemo wokuti ida Mwari wako wangoitwa naapostoli ndiwo kuNew Testament nemwoyo wako wose. kuOld Testament zvazvisiko kuti ida kwako sezvaunozviita iwewe zvazvisiko. Ndoda kungoverenga mavhesi anoratidza kuti kuOld Testament ndozvaitoparidzwa. Vanhu vaiparidzirwa kunzi ida Mwari wako nemwoyo wako wose, wobva waudzwa futi kuti ida kwako sezvaunozviita iwewe kuOld Testament. Nekuti murayiro waMwari womutemo gumi ndizvo wakanga uchiparidza pakati pavaIsraeri. For example, Deuteronomy chapter 6 verse 5. Jesu akanga abvunzwa nyaya iyi nemuFarisi kuti hama yangu ndeipi. Jesu akati pamurayiro pakanzi kudii, zvikanzi newe pakanzi ida Mwari wako nemwoyo wako wose newo kwako sezvaunozvida iwewe. Zvikanzi chichiita izvi zvogorarama. Nekuti zvaiva pamurayiro. Nyaya yekuda Mwari nekuda munhu ndiyo iri kutaurwa vhina naJames nana John. Kana tisina rudo hatizivi Mwari, nekuti Mwari rudo. So kuti unzi uri kufamba naMwari unofanira kunge une love for God. Kuti unzi uri kufamba naMwari unofanira kunge une love for men. So Deuteronomy chapter 6 verse 5 inoti, you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your might. Iyo Old Testament. Saka nyaya yekuti ida Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wose haisiyi muNew Testament. Inyaya yaitoparidzwa even kuOld Testament. Ukaverenga Leviticus 19 verse 34. But the stranger that dwelleth with you shall be unto you as one born among you, and thou shalt love him as thyself. Zvakanzi even a stranger ari kugara pakati pako unofanira kumutora semunhu wako, mude sezvaunozvida iwewe. For you are strangers in Egypt, but I am the Lord your God. Saka parotonzi even pakaita stranger, love that stranger as thyself. Vakanga vachitoemphasize izvozvo kuti ida kwako sezvauri kuzviita iwewe. So ndo zvazvakaiswa pamutemo. Mutemo ine gumi iri 10. Munhu akati anoda Mwari hatimuona achinamata zvifananidzo. Munhu akati anoda Mwari tinomuona nekusareva zita raJehovha Mwari pasina. Ndo zviri pamurayiro. Munhu akati anoda Mwari hatimuone aine mumwe Mwari kunze kweMwari wacho. Inenge ya confusion. Munhu akati anoda Mwari tinomuona nekurespekta kuti Mwari ndiye musiki wake, achizvitenda. Ndokuti mutemo weSabata kuti chengeta Sabata nekuti Mwari akasika. Tozvipa mutemo. Kana munhu akati anoda hama yake hationa chiuraya, hationa chiita upombwe nemudzimai wake, hationa chiwa chiokake, hationa chireva nhema pamusoro pehama yake. Alright. Ndo zviri pamutemo. Alright. Saka kana munhu achibhabhatidzwa manje, zvamataura izvi ndo zvaanofanira kuita izvi. Kana munhu achibhabhatidzwa ndotaura zvaanofanira kuita. Tinovhura vhesi Romans 8 inotsanangura kuti munhu abhabhatidzwa anofanira kuita sei muchechi. Okay, let me just go to Romans 8. Romans chapter 8 from verse number 1. Paul anga achitaura nyaya yekuti ndiri munhu ari pakutambudzika. Ndiani angandisunungura pamuviri werufu. Now, sorry. Let me just read it. Romans chapter 8 from verse number 1. So ukaverenga verse chapter 7 ndio inotanga Paul achitaura kuti ndiri kutambudzika, ndiani angandisunungura. Verse number 1 anditi ndauti ndiverenge pa zvekutaura napo. Mukaverenga verse 24 ya Romans 7 noti, oh wretched man that I am, who shall deliver me from the body of death? I thank God through Jesus Christ our Lord. So then with the mind I myself serve the law of God, but with the flesh the law of sin. 8 verse 1. Therefore now there is no condemnation for them that which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh but after the spirit. Waberekwa patsva. Because tati kuberekwa patsva hakusi kufamba munyama, pana akaberekwa nenyama, inyama. But Paul akuti isi takufamba mumweya. Saka hatichina mhosva yatinopiwa. Because murayiro waMwari unopa mhosva kuna ani nani anoita upombwe, unomupombera mhosva kuti iwe hauna ukama naMwari. Kuna nani anoba murayiro unomupa mhosva kuti iwe hauna ukama naMwari. But vakufamba mumweya, Paul akuti hatichina condemnation. Anotaura why? Anoti teerai paverse number 2. For the law of the spirit of life in Jesus Christ had made me free from the law of sin and death. For what the law could not do,
in that it was weak through the flesh. Murayiro wanga usingagona kuita nekuti nyama yakanga ine simba. But now because I've been born again, nyama isiro yakutungamira chakutungamirira mweya. God sending his own son in the likeness of sinful flesh, and for the sin condemned the sin in the flesh, that the righteousness of the law might be fulfilled in us. Hanzi Mwari pakutuma kwaakaita mwanakomana wake Kristu Jesu akapa mhosva zvivi zvazviri munyama kuti zvakarehwa nemurayiro zvitange kuitika matiri. So when you receive the life of Jesus, immediately kana wazvarwa patsva nyama yaurayiwa, makwadzi enyama dzafa, unotanga wega kurarama zviri pamurayiro pasina anokumanikidza. Pari kudziva ndichaita sungano itsva, ndichanyora murayiro yangu mumwoyo menyu. Hakuchina achadzidzisa mumwe kuya kuchechi tichiwerenga mirayiro. Kuchechi hakuverengwe mirayiro kana vanhu vagamuchira Jesu. Kuchechi vanhu vari kuchechi avagamuchira Jesu vanorarama murayiro, saka havaramba vachiuverengerwa zvaiitirwa maIsraelites. MaIsraelites vaiverengerwa murayiro waye nekuti ivo vakanga vachiramba, vanga vari nedenial. Saka murayiro wanga wakanyora padombo. Mwari aivati ndoda kuzama kunyora murayiro uyu mumwoyo menyu, but your hearts are hardened like a stone. Ndiri kutonyora kunge ndiri kunyora padombo. Saka vairamba vachiverengerwa, but vhesi inoti mwoyo yavo yakanga yakaoma vasingadi kutenda, like Israel of today. Shungu dzaMwari ndedzekuti tirege kuramba tichitaura murayiro, asi murayiro urarame matiri after the spirit. Parege kuva nemunhu anoparidza kuti usaita upombo nekuti tagamuchira Jesu takutoziva kuti hatizvirarame. Parege kuva nemunhu anoparidza kuti usaba. Kuvanhu vanonzi vakagamuchira Jesu vanoparidzirwa sei kuti usaba, usauraya. Jesu yanga isiri mbavhaka. Haugona kuti Jesu ari mauri woti ndiparidzirei kuti ndisaba. Zviri kureva kuti there is something wrong. Why are we still preaching the law? Kuvanhu vanoti vakagamuchira Jesu, it's because vanhu havana kugamuchira Jesu wacho. That's why the law is being preached to them. Saka first stage kuparidzira vanhu kuti vagamuchire Kristu. Kana vagamuchira Kristu, zviri pamurayiro zvichaitika mavari pasina vaparidzira. Alright, tinotenda mufundisi. Ndonga tiri kubvumirana. Ndonga ndozvatakuona mupostori kuti chechi yaMwari iri muna Mwari inochengeta murayiro waMwari. Saka murayiro uyu zvendiri kuona zviri kuburiswa namufundisi nezvambobatwa kuti namupostori ndezvekuti murayiro une gumi. Ndizvo vacho. Ndizvo. Haisi mirayiro yekuti usabata zvitunha musadii, handiti? Iyo vafarisi vakanga vagadzira murayiro zvavaita. Vafarisi vakaenda pamurayiro waMwari, ndosaka Jesu akavatsiura pana Matthew 23 akati maenda mukanozvigarisa pachigaro chaMozisi. Even sabata zvaranga risina kutaura, ranga rangonzi pamurayiro negumi, ranga razvo resabata ruchengeterwe dzvene. Vafarisi vakati tinofanira kugadzira mirayiro inoita kuti unzwisise utsvene hwacho. Kana ukabuda dikita usapukutana maoko musi wesabata, usasvipa mate, hachisi pamurayiro negumi, usafamba jeni 1 kilomita, hazvina kunyorwa pamurayiro negumi. Vafarisi vanga vagadzira mimwe mirayiro pamusoro pemurayiro waMwari wavakanga vakuremedza vanhu nawo. Vakati sabata hamufanira kuuya kuzonamatiro, mune 6 days dzekunamatiro, sabata ndere kuzorora. Alright, mufundisi mataura. Vambotaura imwe nyaya panapa, vakati chechi yaMwari haionekwi nemafundamental beliefs. Pane pandoda kuti ndimbotaura. Ndiri kuuya kwamuri. Hamusati kamabvunza. Pane zvoda kuti taurika pane. Alright. Yes, wambe wambotaura. Alright. Mauteta ndikangamwe. Yes. Alright. Naida kuti nditaure pamataura. Pane pamataura pamusoro pemirayiro, mukataura mirayiro ine gumi. Mufundisi vakataura nyaya imwe chete vakatsigira ipapo. Ndoda kuti amene kuti kuwedzerere kunditi mirayiro yaMwari iri paviri. Noti pane mirayiro yakanga inonzi the testimony, inonzi the covenant. Ndo inoti Mwari akatanga ati right, iyi Moses handisi kukuudza, right, ndaunotaura nemaelders utaura ndoda kuti ndisangane navo inini Mwari. Vakanzi vazviprepare 3 days kuti vasangane naMwari.
Mwari ndobva adzika pagomo, vanhu vakanzwa kutinhira vakadii, vabva vatya zvikanzi Mozisi uchitaura naMwari wacho. Mirayiro iyi ndo yatinogona kuwana pana Exodus chapter 20. Inonzi sungano, inonzi covenant. Nekuti vanhu vakataura kuti Moses, enda unoudza Mwari kuti whatever the Lord will say that we will do. Ndosaka tichiti tikaramba tichiverenga tonzwa Moses achitaura kuti Mwari akadudzira sungano yake, imi makateerera. Ndo yatinoverenga paya ichinzi the 10 commandments. No, 10 commandments. Aniya nyaya chaiche ndeyekuti ndo sungano iyo Mwari akaita nevanhu. Now pane imwe confusion yako yakatanga kare ende iri kupepetuatwa ichienda mberi, yekuti izvo vanhu vakatanga kudzidziswa kuti izvo Bhaibheri rine 2 sections, ine Old Testament neNew Testament. Haisi mistake. Zvinhu zvakatonyatsogadzirwa. Nyaya ingoripo ipapo chete ndeyekuti panga pachizikana kuti pane inonzi testament, inonzi testimony, ine Mwari akazonyora akazonzi tables of testimony. Saka tikangoti kubva pana Mateo ya New Testament zvakabhilivhwa, haisi coincidental. Zvakaizoplanwa chaizvo sandanganyatso sure abva aisa doctrine yacho ebva yatanga ngotendwa. Saka uchingoti ukapinda mumacho inonzi ngatiende kuOld Testament. Kuti Old Testament iri kutangira papi ichigumira papi? Nekuti testament inofanira kuwana ratification. Old Testament yakaratifiwa neropa renzombe. New Testament inoratify with the blood of Christ. Saka deno kwanga kurunzwa umboti waraiti New Testament. Saka inofanira kutangira papi? Inofanira kutangira apo Jesu angamuka. But inonzi inotangira pamana naMateo sikapana zvakazarwa. Sapfunga ndati bati panapa ndekuti izvo murayiro waMwari uri paviri, kuti pane the testament, the testimony, which comprise of the 10 commandments. Then kozoita mirayiro, the table of testimony dzakanga dzakaiswa pane yakanga ichinzi areka. Mwari akamboti ndiitire areka, ndobva pagadzirwa areka. Ndechimwe chidzidzo chirimwe zuva. Pagadzirwa areka, zvikanzi pamunogadzira areka mufanira kugadzira inonzi mercy seat, chigaro chenyasha. Ipapapo pazasi pechigaro chenyasha ipapo ndo panofanira kugara mitemo ine gumi, the 10 commandments. Mwari is deliberate. Pane zvaida kuti tibate nekudzidza ipapapo. Pfunga ndati bate maende ekuti zvo pane mimwe mirayiro manje fanika yakanga yoteerwa pakuti ufanira kubata chitunha kana chinoshumira. Ndosaka Paul akanga upa kumenda katakomana. Yes, that's the later part of the law, but the later killeth, but the spirit giveth life. Ipa ndimwe zuva. But pfunga ndibate panapa ndekuti mirayiro irimo yese yakapiwa Moses iri mukati memabhuku anonzi mabhuku emurayiro, mirayiro, but yakanga iri mirayiro iyi ndataura kuti the covenant, the 10 commandments yakanga dzikara paark yecovenant, dziri pasi pemercy seat. Ukabvunza Jona anokutaura kuti izvo ndiro rudo rwaMwari. Rudo rwaMwari ruri pakuti isusu tichengete mirayiro yake kuti usvikirwe nenyasha. Yese out there nekuda kwezvitendo kudwa zvakangosiyana siyana, unotaura pamusoro penyasha vozodini. Ukatoverenga Mwari anotaura kuti ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida vachichengeta mirayiro yangu. Kutaura kuti nyasha hadzikusvikire usina kuita decision yekuda Mwari. Nyasha hadzikusvikire usina kuita decision yekuchengeta mirayiro yaMwari. Inyasha dzinorasika. It's wastage yenyasha. Saka panotaura pamusoro pemirayiro yekuti ngataure mirayiro iri paviri, kuti tine mirayiro yaMwari yakanyorwa ndobva yaiswa mubhuku. Yaiswa mubhuku kabva yaiswa paside, papochi paside peareka yesungano. But kataura pamusoro pe the testimony, the tables of testimony dzakanogara pasi pemercy seat, pechigaro chenyasha. Kutaura kuti izvo kana Mwari paanenge akudemonstrate nyasha dzake, anotarisa zvawakaita, obva atarisa kuti pane zvawakaita iwewe, shuwa uri mutadzi. Zvauri mutadzi iwewe
wakagamuchira here ropa raKristu Jesu. Nekuti unoona pamurayiro waMwari zvinhu zvese zvinofanira kunatswa neropa. Ukatadza the wages of sin, shoko raMwari rinodzidzisa kuti mubayiro wezvivi rufu. But chinozongoitika bedzi ndechekuti unozongoraramiswa bedzi nenyasha dzaMwari nekuti unenge wagamuchira the blood of Christ. Kana unge watenda muna Kristu Jesu, zvawakatadza iwewe, still you deserve to die. Zvaunodeserva kufa. Nekuti Kristu akakufira, iwe kana ukatenda muna Kristu Jesu manje, wakudeserva kurarama only through the bridge yenyasha dzaKristu Jesu. Saka yanya manje yekuti kumira kana kuwa pamberi paKristu Jesu manje ndo panotaurwa pamusoro penyasha dzaMwari, otasa mirayiro yake, otasa covenant. You see, paunogamuchira Kristu Jesu, paipa paunoti ndinotenda, kana ukanga watenda ndizive kumababa zvinongoitika muzvitendwa zvakasiyana siyana. Asi shoko raMwari rinoti kana vanhu vaparidzirwa vakange vatenda, anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Right. Kana ukanga paunoti unotenda uchizviisa pasi pe the authority peushe hwaKristu Jesu. Ushe hwaKristu Jesu hune mirayiro, hapana ushe usina mirayiro yawo. Alright, notenda. Thank you. Alright, mabudisa kuti nyasha dzinouya panyaya dzekuti urarame mumwe muraramiro handiti. Kuti uwane nyasha ndezvawaita. Saka kuteerera kwakakosha handiti. Murayiro wakakosha. Saka tingawa bottom line yende kuti murayiro une gumi ndo unochengetwa nechechi yaMwari, uchichengetwa kuburikidza nani? naJesu. Mufundisi, murayiro wose ubzani, murayiro wose ndo une gumi. Ndozvamataura mukati ndo wesungano handiti ka? That's the covenant. Une gumi. Saka mufundisi, mataura imimi takuda kuti tidai mukati chechi yaMwari ndeye vanhu vakaponeswa, vava kurarama murayiro, havachaudzwi zuva nezuva kuti shamari usaba, asi kuchechi zuva nezuva petouya. Mufundisi, imi mutiparidzira, hamutauri kuti ndinotaura nevakatenda havaiti upombwe. Everyday mutaura usaita upombwe. Ndozvachitaura mumwe murume uyo akati murume unogara nyingutaura kuti usaita upombwe. Saka munoreva kuti chechi dzomunoparidza zuva nezuva idzi hadzisi dzaMwari, nokuti muri kudziti siya upombwe. Hamusi kutaura testimony kuti vanhu vari muno makatenda, hamuiti upombwe, hamubimi, hamuna zvimwe zvimwari, asi muri kuvaudza zuva nezuva vachisumuka kuti vachitenduka zuva nezuva vanotenduka vanhu. Ichechi yaMwari iri. Aiwa, Jesu anotaura vanhu kuti pakakushwa mbeu yakanaka, muwenga akauya akakushwa mbeu yakaipa. Munda kana uine mashawi nezviyo uchanetsa kurarama kwawo. But ukaverenga parable inoti mashawi, zvino wakanga wachirima munda wakaona mashawi wakamanotisa wakati ko mashawi abvepi? Iyo mbeu yakanaka iri yakushwa. Zvikanzi neuya munhu anondiwenga ndiye aita izvozvo. Kureva kuti we then preach izvozvo because tinonge tichiona mashawi kuti aripo pakati pedu. Mashawi akava mumunda anogona kukonzera kuti zviyo kana gohwo risabuda zvakanaka kuna vanorima. Haugona kurima munda nesora because unovhunga mbeu yakanaka. Saka unozama nepaunogona kubetsera mbeu kuti ikure zvakanaka. Jesu akazoti chiregai kudzura. Saka zvinoreva zvatingaita kutochenjedza. Saka patechiti usaita upombwe, tiri kuda kuti tizivise varimo mukati kuti pakati penyu pane nyanya muchenjere dzinogona kukuvhungai. Usafunga kuti environment yawauya iyoyo yasefi, pane mbavha pakati penyu. Alright, mufundisi. So zviri important now because vhangeri raifanira kunge richienda iri kuvaiteni, nekuti ndo vari kurarama wasingatyi murayiro waMwari, wasingauziye wachiutyora. Taifanira kuenda tinovapa Kristu kuti nekuti muri muupombwe, nekuti muri pazvifananidzo, chigamuchirai Kristu murarame. Kana vana vakatagamuchira Kristu wakauya, tinoda mbiri tichiwataura zvokuti muri kuita zvifananidzo. Zviri kutaura kuti process iyoyo
haina kufamba zvakanaka. Yekuvabvisa uku tichivaunza uku. Kana takanga tichisangana wahedheni wachinjika ropa nemafuta, handiti wasingachengeti miri yavo setemberi yaMwari, wachiba, wachidhakwa, wachipomba, tinoparidza Kristu. Tovaudza reason why they need Christ. Nekuti mukurarama mukutyora sungano yaMwari paupombwe, paumbavha, asi Jesu anogona kukusunungurai pakusungwa kwenyu. Vakati vagamuchira Jesu, kana wauya munhu, hatifaniri kudzoka futi totanga futi nawo. Muri kupomba zviri kureva kuti havana kuberekwa zvakanaka. Process yemafambiro. Saka chechi yazara vanhu wasina kuberekwa, wasina kugamuchira Kristu. Vakapinda even mumvura maya vari madry sinners, vangobuda ari mawet sinners. Hapana kubuda munhu akarurama. That's why mharidzo yaakudzoka. Tinoda kutozama kuwatendeudza nekuchenjedza zviyo kuti pakati penyaya pane wasati watendeuka, pakati penyaya pane wanofanira kugamuchira Kristu. Saka waya zvimwe wangaona futi, kunyange wangu wachifunga kuti wakafamba zvakanaka, kuti mafambiro andiri kuita haisiyo nzira yakanaka. Saka Jesu paaiti chiregai kudzura, aiti pamwe mukati mazoona munhu ari mhombwe ari pakati pezviyo, mofunga kuti mashawi. Chiregai kudzura pamwe zviyo zvisina kuenda bedzi pavhu rakanaka. Kana mukanga maparidza pamwe achaona kuti mafambiro andiri kuti handisi, asi indiri zviyo. Saka tine vanhu vanotendeuka even muchechi. Saka Jesu akati musadzura, pose pakudzura mungazodzura nembeu yakanaka. Saka we just also come to the church and preach and give awareness. Saka wakapinda muchechi yaKristu hazvirevi kuti the church now has become perfect. Nekuti Jesu akati mashawiwo akakushwa pane mbeu yakanaka. Alright, saka muri kuti chechi yaKristu mairu mune vamwe vasiri vechechi yaKristu. Jesu akafamba naJudhasi iri mbavha. Bhaibheri inoti aitoba mari, ndiye akamutengesa, anga ari munhu wemuchechi. Saka Kristu unobvumira kuti vasiri vechechi yake vave muchechi make. Yes, hazvirambe vakakushwa nemuvengi. Kristu anoshandisa inonzi freedom to choice, kuti inonzi will power. Unosarudza zvaunoda. Denga harimanikidzi, hariponde, asi Mwari anondichapa mumwe nemumwe sezvaakabata. Kuva mumweya impostora chii? Zvikanzi vanonamata Mwari yanguva yekuti vanomunamata mumweya nomuzvokwadi chii? Maybe ndisati ndataura ipapo ndaida kuti ndidzoke pamasoro zvishoma kuti munoona mira Mwari paakapa sungano, the 10 commandments, paine chinhu chakakosha kuona chekuti haana kuvapira mirayiro iyoyo vari muIjipita. It's very important. Ndosaka Mwari achitanga kutaura kuti ndini Jehovha Mwari wako akakubudisa kubva mukati menyika yeIjipita muimba yeuranda. Saka nekuti wakabudiswa kubva muIjipita, kubva muimba yeuranda, saka usava navamwe vaMwari kunze kwangu. Mwari akutanga kupa murayiro. Nenzira imwe chete ndoda kuti nditaure ndichiti izvo. Kana isusu semaKristu madzidzisirwe nematendero atakaita ndeyekuti unofanira kusunungurwa naJesu kuti achitange kukupa murayiro. Saka kana tichiparidza hatiparidzi murayiro, tinoparidza Kristu Jesu anosunungura. Kana taparidza Kristu Jesu anosunungura, munhu ogamuchira Kristu Jesu, kana wasaradza kusunungurwa manje, wakuchipiwa manje murayiro waani? waMwari, kuti kana ukanga wagamuchira Kristu Jesu Ishe, wakufanira kuchifamba sezvaakafamba iye. Murayiro unoupiwa here kana kuti wagara uripo? Murayiro unopiwa murayiro waMwari. Umwe futi murayiro Mwari haana kuudzokorora paakaupa, asi anongokupa iwewe paunobvira pakutenda. Kutaura kuti Mwari paakapa announcement yesungano yake, vaakapa vakanga vati Mozisi enda unoudza Mwari
kuti whatever the Lord will say that we will do. Enda unoudza Mwari kuti zvanzi naMwari tiite ndo zvatichaita. Mwari ndobva achitanga kuchipa murayiro wake, kureva kuti iwewe kana ukange wagamuchira Kristu Jesu, wagamuchira sacrifice yeropa raKristu Jesu, basa remurayiro payo payo kana pange pane chero mharidzo ndeyekuti ugone kundiratidza kuti inini zvangofanana negirazi mira, kuti inini ndaitenda madzitateguru angu ndichiti adotisvitsa kuna Mwari, wakazvitenda izvozvo, asi manje hakuna kuponeswa kune mumwe nekuti hakuna zverimwe zita rakapiwa panyika ratingasunungurwa naro kunze kwezita raKristu Jesu. Ndobva taona inini kuti madzitateguru angu zvishuwa akafa, nanhasi vakafa, havana kugona kuzviviga. Vari kumarinda ikoko tisu tinotosakurira guva racho. Saka kana ndikange ndakuzoziva kuti pana Kristu Jesu akafa akamuka, ndomugamuchira inini, pandomugamuchira manje ndopandakupiwa murayiro waMwari. Alright, mufundisi, mweya nemuzvokwadi, toda short answer, precise one. Chekutanga ndechekuti kana munhu akanga abhabhatidzwa anofanira kugamuchira mweya mutsvene waMwari. Pane vamwe vakatombobhabhatidzwa ndokubva vazobvunzwa kuti makagamuchira mweya pakubhabhatidzwa kwenyimi, vakati kana kutombouziva, ndokubva vabhabhatidzwa, ndokubva vagamuchira mweya. Kozoita vamwe vakanga vabhabhatidzwa ndokubva vazogamuchirwa, ndokubva vazoiswa maoko pamusoro pakugamuchira simba romweya mutsvene waMwari. Now ngatichienda pamweya nezvokwadi. Jesu ndiye anotaura nyaya iyi kuna umwe mukadzi weSamaria. Jesu asvika patsime ndokumbirawo mvura, kanzi hamuzivi here kuti maSamaria maJudha hatifete kambodyidzana, ndingakupe mvura inini? Jesu ndobva ataurira mai vaya zvaakavataurira. Mai vaya ndokubva kuti saka ndimi munofanira kunge muri watakadzwa kuti achauya. Saka imimi tiudzei nyaya iyi. Isusu madzibaba edu isusu ainamata pagomo iro. Imimi vaJudha mamati kuJerusarema ndokunonamatirwa. Jesu pakupindura kwaJesu ndopaanozoti nguva inouya nazvino yatovapo yokuti vanonamata baba vanofanira kunamata Mwari mumweya nezvokwadi, nekuti baba vanotsvaka vakadaro kuzomunamata. But pane kapisi kari pamusoro kanotaurwa naJesu. Anotaura kuti imimi hamuzive chamunonamata, asi isusu tinoziva chatinonamata. Now, pane pfungwa inondikoshera yekutizo kunamata vanhu vanogona kunamata, asi pane nyaya manje ndepekuti vari kuziva here chavanonamata. Nekuti Jesu akazotaura kuti nyaya hombe manje ndeyekuti haisiri nyaya yekutizo Mwari achanamatwa pagomo iro kana paJerusarema. Nekuti Mwari anotsvaka vanomunamata, mweya nezvokwadi, nekuti baba vanotsvaka vakadaro kuzomunamata. Saka nawo mweya nezvokwadi. Jesu ndiye anoti I am the way, the truth and the life. There is no better definition of truth pane kutaura pamusoro paKristu. Ukatarisa pamusoro ukatarisa Kristu, ukatarisa upenyu hwaKristu, ukatarisa mararamiro aKristu, waona chokwadi, the truth. Alright, mweya. Right. Ndoda kuti nditaure zvakare kuti izvo shoko raMwari bva rataura unganidzo yeshoko raMwari izvokwadi. Zvose zvaakatema zvakarurama zvinogara nekusingaperi. Ndosaka Jesu akataura pamunoverenga magwaro, imi munoverenga muchiti mune upenyu husingaperi mumagwaro, magwaro yaanopupurira inini. Kureva kuti izvo kana pakaita mharidzo kana dzidziso kunoverenga mukati mebhaibheri ikatadza kunongedzera kuna Kristu, mharidzo iyoyo yakarashika. Taura kuti kana ikatotadza chete kuti kunongedzera kuna Kristu, ikatadza kuratidza upenyu hwaKristu, mharidzo iyoyo imharidzo yenhema.
hazvina basa kuti yatora maminitsi mangani kana mawazi mangani kurashika, nekuti Kristu is the truth. Saka patoparidza shoko rese ratoparidza rinofanira kutidzora rotisvitsa pana Kristu, taapa chiKristu. Mumweya shoko ramotaura vose vakamugamuchira vakapiwa simba rekuti vava vana vaMwari. Muchapiwa simba kana mweya mutsvene ukangauya pamusoro penyu. Saka kana mukaiswa maoko pamusoro mabhabhatidziwa mukagamuchira mweya, makufanira kuchifamba pakuchionekwa zvinonzi zvibereko zvomweya. Ukaenda mubhuku ravaGaratia chapter 5 verse 1 inotaura kuti Kristu wakakusunungurai kuti tive vakasununguka. Naizvozvo mirai nesimba muchenjere kuti muregere kuzosungwazve nejoko reuranda. Anobva ati fambe ukadzika ukaenda nana verse 16 uchienda mberi, anotanga kutaura pamusoro pemabasa enyama nemabasa emweya nezviboreko zvomweya. Saka kana munhu ukanga wagamuchira simba romweya mutsvene waMwari, uchatungamirirwa muzvokwadi yose. Pavakagamuchira simba romweya mutsvene waMwari vakatotaura futi nendimi, but uchazoshamiswa manje kuti ukaenda paPentecost vakataura nendimi mumwe nomwe nepakapiwa napo nesimba kureva nemweya kureva. Pavakataura nendimi idzodzo vakanzwikwa nevakanga vakavateerera nerurimi rwakaberekwa nemunhu. That's the power of the Holy Spirit. Kana Mwari akanga akupa manje the gift of the tongue nomweya mutsvene, paanotaura kuti muri kuninzwa here vanhu vaMwari, muchaina anonzwa zvichitaurwa nechichaina, muEnglish anonzwa wataura neEnglish, muShona achinzwa wataura chikananga, wataura in one go. Ndizvo zvakaitika padare rePentecost. The power of the Holy Spirit of God. Alright, mufundisi, mati mimi mweya, zvibereko zvemweya handiti? Kana ukanga wakufamba nomweya ndo zvinosanganisira rudo nezvataurwa handiti? Alright. Nekurega kutenda dzidziso dzakatsauka. Alright. Mboso. Zvibereko zvomweya. Ndandichikuteererai bana. Muchitaura na mufundisi Marufu. Zvinhu zvemotaura zvoda kufanana. Sei makapiri musiri musavada? Muchiti makabuda. Dindingwenengwe. Unoziva dindingwenengwe? Zvakada kufanana. Ukazvitarisa so, zvakada kufanana. Musiyano unozwapo chete panonzi go. Unozoti iyo ingweyo. Iro idindingwe. Right. Saka mukati sei ndisiri musavada? Ndokuita musavada sei ndichirega kuva muKristu. Kristu founded his church AD 31. Savada yakazotangira baba. Handimi unozotiudza ka. Unoza there's something interesting. Unaona? Satan haite mistake. Haadi uzopiwa mhosva nedzaasina. Munhu anoti ndiri muhwisiri. Umwe anoti ndiri musavada. Umwe anoti ndiri chakati. Zvese zvinobva papa pandima yePaul achitaura pana vaKorinde paya. Kundakazvinzwa nevekwakureo kuti pane kupesana pakati penyu. Vamwe vanoti tiri vaApolo, vamwe tiri vaKefasi, vamwe tiri vaKristu. Obva ati ko Kristu akaparadzaniswa here? Saka it's not a mistake yekuti umwe anotaura indiri muLutheran, ini ndiri muhwisiri, ini ndiri musavada, ini ndiri muchii. Isusu tiri vaKristu, ini ndiri muKristu. Saka mukati manje sei tisiri pamwe chete? Mufundisi musavada, ini ndiri muKristu. Masavada asi maKristu. Tiudzeika. Ndimunotatiudzazve kuti isusu masavada tiri maKristu. Mutiudza kuti ore. Tobvunza kuti alright, when were you founded? Mutiudza kuti aiwa isusu tisu AD 31. Kana kuti muno ina hangu ndakaverenga zvishoma pamusoro pechisavada handinyanyozive. Asi chandakangonzwawo ndechekuti izvo savada yakatangira hanzi Millerite movement. Pane mwanzi akazombonzi Miller here akati averenga abva anzwa kuti izvo pakanzi unto 2300 days shall the sanctuary be cleansed. Nemhaka yekuti havana kuziva cleansing yesanctuary,
kuti kucleansa sanctuary kuita sei. Vakabva vatanga kuparidza kuti Jesu akanga achizouya mune rimwe gore ravakataura. Vaita midzi dzavo ise vanhu vangu vakafunda. Vasvika pazuva rakasvika vati anotouya chete. Vakatanga kuparidza Jesu ari kuuya musi wakati, vakabhabhatidza. Ndaitomboverenga pamwe chitonzi pane vamwe vakatofa nemabayo vachibhabhatidza vachiti vada kuti vanhu vapone. Nekuenza anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Jesu haana kuuya. Aregera kuuya ndo pakatanga magrouping akawanda vanhu vabva kwakasiyana. Asi maKristu akanga angoripo nemhaka yekuti izvo the church yakaestablishwa naKristu Jesu kwakanzi masuo eHadhesi haagoni kuikunda. Chero kwakanzi they were going to suffer persecution, yes. Vakanga vachifanira kuzotsauka vakizotizira kumakomo vakizodini, but zvokwadi yaMwari yakaramba iri preserved. Kana Jesu akati izvo, church, upon this rock will I build my church, and the gates of hell shall not prevail over it. Muromo waMwari hauwire pasi. He has preserved his truth over the years. Saka unozonzwa dzimwe nhoroondo dzakawanda dzinozotaura, but chandakazongodzidza semunhu akambopfuura nepachikoro chemasavadha ndikambodzidza zvimwe zvishoma zvatakadzidza ipapo, kana takadzidza zvizhinji zvatakadzidza ipapo, ndechekuti izvo vavambi vanonzi vavambi vechechi inonzi yesavadha vakanga vachibva kwakasiyana siyana, vatanga vabhilivha in the advent message, asi ndo panozoya nyaya yekuzonzi adventista. Right. Vabva vazoti fambe vabva vazobhilivha sabata rezuva rechinomwe. Ndobva vakazoya futi imwe prefix yacho yazova seventh day, saka tama seventh day adventist. Easter rechechi matangiro ayo hatina chekuita nawo stereki, asi isusu chatinoda kunyanya taura pamusoro pacho ndechaKristu. Kristu akaestablisha his church paakasimuka akakwira kudenga. Right, church yakasangana nematambudziko nemhaka yekuti shoko raMwari rakataura kuti izvo zuva harisviki kana kurashika kusati kwambotanga kuuya. Zvinotsvaka kuti izvo munhu wezvivi awanike, agare mukati metemberi yaMwari achizviita Mwari. Zvadare izvezvo mirayiro yaMwari ndo pakazotanga kuchichinjwa. Pakachinja mirayiro yaMwari haina kuramba ichinzi Christian church. Yakabva yazochinja ikava the church of Rome. Nekuti chechi yechiKristu inongoramba iri chechi chiKristu. Pane the church of Rome, ndobva zvafamba papazotanga inonzi Protestantism. Vanonzi Martin Luther akazotanga Protestantism zvikazodai. Kubva mumaProtestants ayaya ndo munozoconstitutwa mameno kana kuti handizozeka yangu. Asi chandoda kuti ndibate ndechekuti izvo handigonika kusiya chiKristu ndichinoda kubata chisavadha, nekuti unenge wabata mukaka nekona repamusoro. Alright, mfundisi munoti china izvi zvataura kuti haimi chenyu chisavadha ichi makabata mukaka nekona isabata kachira munyanya kuparidza. Imimi vataura nyaya yeRome makamboitaurawo, but ivi vari kuti azvo imi makazotiza mukatevera vakarashika vakati unodzoka akarega kudzoka. Aiwa vanotiza. Ndibatsiri ndikorekte. Munoona zvazvinoita ndezvekuti izvo Paul anoti uzive kuti wakazvidzidza kubva kunani. Anoona ini ndosaka ndichitanga ndichiti izvo pachiKristu pangori nechiKristu chazvokwadi nechiKristu chakarashika. Saka ukaona chimwe chiKristu chakauya kubva kune inonzi mukuratidzira inonzi Protestantism. Chamaprotesta chii? Pane zvivi hazvi Jesu egati anoregera zvivi exactly. Vaprotesta kudero vakambogumira ipapo nekuti vakangoramba futi vachimhura murayiro waMwari weSabata nekuti havana kuziva. Unoona mukaita kuna bhuku raEzekiel kunonzi vaprofita vayo vakaita rangano mukati mayo seshumba inoomba ichibva nzira ichayabata, sezvo vakaparadza mweya yevanhu vakatora pfuma nezvinokosha ndokuwanza chirikadzi mukati mayo. Zvino zvanzi vaprista vayo manje vakamhura murayiro wamwe, vakaparadza murayiro wamwe. Hanzi havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisari zviri zvitsvene kana kuzozivisa vanhu kusiyana kwezvikarurama nezvisina kururama. Saka ndo panoita nyaya.
saka vaidaro minji kare uko vakubuda vapandukira Mwari kubva muChristianity vakutora the Church of Rome. Saka panozoitwa Protestantism manje vanhu vakubuda manje nobati zvazvisi zvavaona ipapo ndozvanoti izvi hazvisi kuti saka takufamba takadai vakutanga kutora piecemeal vachitora vachiti zvishuwa Jesu ndianoregera zvivi ndozvatakutenda oeda to what they have chosen to believe now. Murayiro waMwari uriko akune sabata utora ubva eda vachitora vachinonga vachidini vachiinda. But you see church Kristu nechechi yake vakangoramba variko ende haisi kuzombofa kusvikira Jesu achidzoka. Alright, mufundisi. Nyaya inozongoperera pakuti Jesu anobva ati sezvazvakanga zviri pamazuva aNoa so shall it be. Sezvazvakanga zviri pamazuva aLot ndozvazvichange zvingori kusvikira pakudzoka kwemwanakomana waMwari. Izi hatifaniri kurasa maprinciples aya nekuti kaparasa ipamai tinopedzisira takutaura zvimwe zvakasiyana. Pamazuva aNoa mufundisi ndinonga mataura zvakati wandei zvetingangoda kuti mufundisi kuda mungada kupindura dzimwe nyaya dzavabata inyaya dzatakambobata panapa muchititsanangurira kuti Church of Rome what pativo vari kuti zvemunoprotesta emakabva muprotestantism dzana Martin Luther vana Martin Luther vaigoprotesta chii isi takaramba takabatirira pana Jesu hatina kutomboita izvozvo takaramba tiripo chechi yaKristu yakaramba iripo isu tinongosvika tichingojoina. Alright, ichinzi chii maKristu. Alright, mufundisi. Very interesting conversation. I think yes, I appreciate what Apostle is saying. Probably zvazvinoreva munhu zvekuti Apostle vari kuti chechi yaJesu vanayo vari kuziya pairi kwanika tiri I'm a member of the church. Watori mumember so zvaita zvakanaka bosi tese tinokwanisa kupindawo bosi kana ikanzi iripo isi tisiri kuti taura kutopinda iyoyo bosi chiri kudiwa ndechekupinda yaJesu. Saka na Apostle wachiti vari muchechi yaJesu isu tisimo tinofanira kupinda imomo. Chinokosha ndechekuti aiwavira izvi handizvo zviripo. Apostle wari kudeclare Zimbabwe iri kuteerera wari kuti aiwa isusu tori muchechi yaJesu izvozvi. Saka wari kutoti aiwa imimi chibudai muuye muno ndizvotoreva Apostle kwete indiri kuti izvo kuti upinde muchechi yaKristu ufanira kutanga kugamuchira Kristu. Ndizvozvo. Saka vhangeri rekutanga nderekuti varume ngatigamuchire Kristu Jesu, ngatizvininipise pamberi paMwari, ngatitye Mwari. Izvo zvakanaka izvo. Kana tikadero manje izvo zvakanaka izvo. Kana tadero manje takuenda step pamberi. Zvakanaka izvo. Kana munhu akanga atenda saka nasi ndikabhaja anobhabhatidzwa muzita raJesu. Saka Apostle wari kuti iwo vari muchechi yaJesu ndizvo kuti wana Apostle pamati hati vari kuenda kuchechi yaApostle. Apostle mune chechi yamuri kuenda hongu tinoshumira Mwari. Saka muchechi yamuri kuenda ichechi yaJesu. Tiri muChristian church ndiyaJesu ndiyo chaiyo yakasiyiwa naKristu. Yakanzi upon this rock vari kuti ivo hongu vari kuti ivo chechi yakasiyiwa naJesu ndiyo yawanayo yakada kumbokanganiswa vamwe vakazoti Church of Rome but ivo vari kuti yaJesu haina kukanganiswa hatina kutombopinda kuChurch of Rome. Apostle vari kuti yawainayo ndiyo ya AD 34. Yes. Kana wane ya AD 34 chaiyo ndizvo ndataura kuti wari kuti mupodcast nevanoteera nesu uyai mupinde muno kwamuri uko hakusiriko tuukoka here. Aiwa ndizvo kati kuti mumharidzo yenyu mupodcast ka handisi isusu muno muti isusu tiri masawadi hatisi muchechi yaJesu
so zvatinofanira kuti tidzi taponeswa kuchechi yajesu ndo mari dzenyu hamufaniri kuvhunduka kana zvirizvo Aiwa. kuti masabata ayo akamira zvarakavatauri aina yapozo mukadaro makuti atidaute kuti chechi yacho Musatombodauti. isinopana aiwa ndinofanira ngapaite confidence kana mukati mune chechi yajesu zvinoreva pane mibvunzo inenge iripo inoita kuti ini ndichiva neconviction yekuti tichipedza podcast ini ndoti murambwe toona Hei mvura. because some of these that we need to see Yes, saka handinadzo. panofanira saka vanhu vanotendeutswa neconfidence yewaridzi wechinhu kana mune chinhu hamutombovhundukeba mune mutori nacho saka apostle wari kuti tiri wari muchristian church muchechi chaiyo yekuti ini ndikasiya sawanda ndapinda chaimo whatever neprocess yamunoti inoshandiswa kupindayo ndakamuchira jesu ndabhabhatidzwa ndiye ndapinda ndichishandisa maprocedures ari correct. So tinofanira kubvunza apostle mafundamental questions muchidzidzo chedu handiti kuti number 1 apostle chechi yenyu yamuti chikristian chechi at what capacity kana kuti inozikanwa to what capacity nokuti jesu tamunzwa achitanzi endai munodzidzisa marudzi. Chechi yenyu imimi ndikanga ndaenda muSouth Africa iri mheri Christian chechi ndikaenda so that ndisazoti manje kuno nda kuSouth Africa ndakuti kune yajesu haiko yakazi ndakaisiya kuZimbabwe kumarudzi ose yakamira sei mboti paiti toda kuti mboinzwawo kuti so that tizive kuti newari kunzwawo wasingazokuone after camera wabva wanzwa kuti chechi yaapostle yonzi Christian church iri kufambawo sei kokuno kuZimbabwe yakasvika sei since iri kubva AD 31 yanga iri kuJerusalem. So makafamba sei neChristian church kusvikira tipe nhoroondo yayo ndamonzwa yeSawadha makatoiona itoripo yakanyorwa iri clear ko yeChristian church yakafamba sei kubva kuJerusalem kusvika yasvika kuno pairowa dark ages makazvika sei muno muZimbabwe ndiwanana wakanga wainayo wakapinda ii makazosanganawo nawo sei wemuchechi yajesu awa newatendawo maybe tikangoonawo history yayo inobatsirawo kuti wari kunzwawo nesuwo tibatsirikewo right. Christian church yaidi 34 payakambototaura kuti payakabva kubhozi nyaya dzanga dziri kuroma payakabva kuroma yakatofamba ikauya muZimbabwe yakasvikaona nanhingi ndiwakanga wainayo ndiwakazofamba nayo kubva mudark ages wakanga wakaichengeta pairowana Martin Luther iwo wakanga wari pasaidi because history yacho inofanira iripo kaichitidzora 1834 handipano kwarume it's almost 2000 years ago 1834 saka yaifamba sei munomo yakasvikawo sei imi motonzwa kuti makaionawo papi inani so that tinowana kujeka kuti tizive wasingazokuone even behind the camera wachanzwa kuti alright ndo nhoroondo yacho inonzi Christian church toziva kuti murambwe ndiri kutopedza panapa ndichitova titoonana woziya jesu iri panapa itori panapa saka ngatitsanangurwei maybe vangotiposa mane kuti tingoziva wakakosha zvakakosha uyo ndo yamubvunzo chaiyo manje yes ndo pakutangira mubvunzo yes right. Chekutanga ndechakuti izvo Kristu has never failed zvaakataura zvinoramba zvakadaro tichida kana kuda kusada nekuti ndiye akanga aripo kubva pekutanga. He is the creator of everything and he can do anything. Right. Pakuparidzwa kwechechi yaKristu isusu hatisi mahistorian toda kunyanya kunongedzera vanhu pana Kristu. Pakunongedzera vanhu pana Kristu ndoda kudzora mubhuku ramabasa avapostori ndoda kuramba ndichiti munofanira kuziva kuti Mwari ane mashandiro anoita asingagoni kupinda muframework yevanhu. Mwari anoita zvaanoda nekuti ndiMwari and haana any limitations. Patinogumira pfungwa dzedu kusiyana kwakaita denga nenyika ndo kusiyana kwakaita that's how high ndangariro dzaMwari zvadziye pamusoro pedzedu isu savanhu. Saka zvadaro izvo ndakudzera pabhuku ramabasa avapostori ndoda kusvitsa pane mumwe muchinda anoverengwa zvakanyanya ndofunga munomuziva anonzi muranda weKandasi. Anobva kwaanobva akabata bhuku achitoverengawo achitsvaka kunzwisisa asi ndokukoniwa kunzwisisa akoniwa kunzwisisa Mwari
ari kudenga naKristu Jesu ndokusipota marando akanda asati uyada unzwisisa uyo. Mwari ndokubva asimudza Filipo nomweya akamuisa pangoro. Ndokubva afamba Filipo pasaidi pengoro. Ndokubva angobvunza kuti mukuru murodzikisa here zvamunorava? Mukuru akati ndinganzwisa sei pasina anondidodzera. Mukomana akapinda mungoro. Ndobva amuparidzira Jesu. Vachifamba marando akandase atenda anoona mvura. Anoti hei mvura chii chinganidzikisa ndibhabhatidzwe. Filipo anoti kana ukange uchitenda iwewe zvinogoneka. Uya ndokuti ndinotenda ndokumisa ngoro ndobva waburukira mvura. Marando akandase ndokubhabhatidzwa. Achipedza kubhabhatidzwa shoko ramotaura kuti mweya wakabva wabvisa Filipo haana kuzomuonazve. Havana kutaura nahistory dzechechi nehistory dzekutenda asi akaparidzirwa Kristu Jesu. Saka kana tingaituzara pamusoro pechechi yaKristu, rega ndiwedzere futi. Pane rimwe gore pane umwe muri muchinda muranda waMwari akanga achinzi Elijah. Elijah anomborayira mvura ini naye nekuda kwezvakati kusvikira ndareva ini adenga rikazanisa mvura 3.5 years paTanzania inotyisa asi andipada kubata nyaya inoti fambe Elijah anotanga kutiza kuti awanda kurawana Jezebel. Elijah paanotiza pane paanotaura naMwari ndo panoda kubata pekuti Elijah anofungidza kuti ndini ndega ndasara. Elijah vakuda kundiuraya ndini ndega ndasara. Mwari akabva audza Elijah nenhamba zvikanzi kune vanhu 7,000 vasina kupfugamira Bhaari kana one day. But iye Elijah anga achifungidza kuti ndiyega akanga asara. Sa zvanda kuti tibate panapa ndezvekuti zvomwari anenge ane mashandiro ake kwese kune vanhu panyika panapa maKristu ariko. Vanogona kunge vasiri as visible as some people want them to be, but vanoramba varipo vakatomirira kudzoka kwaJesu. Ndo pana ida kumbobata paya kuti shoko raMwari paya panoti as it was in the days of Noah so shall it be. Nepakunonzi as it was in the days of Lot so shall it be. Right. Muchaona kutizvo in the days of Noah shoko raMwari taura kuti Noah akawanirwa nyasha pamberi paMwari. Kutaura kuti panodzoka Jesu pane vanhu vanasaimba vachawanirwa nyasha pamberi paMwari. Noah akabva anzi uzvivakire areka, build thyself an ark. Mwari ndokubva apa Noah madimensions. Chinoshamisa vanhu kuti madimensions akapiwa Noah akanga achikwana Noah nemhuri yake nemhuka. Chatinoona ipapo ndechekuti Jesu asati adzoka kechipiri pane mhuri dzichange dzakamirira kudzoka kwaJesu vachawanirwa nyasha pamberi paMwari. Vamwe vachaponeswa semhuri. Then panonzi as it was in the days of Lot, pane vamwe vana Loti vachabuda madzimai ava akasara nemhaka yekuti vanhu vanenge vatenda mune zvaMwari anotaura. Saka when you talk about the body of Christ, you are talking about the church. The body of Christ inotaura pamusoro pekuti mumwe namumwe anenge ari nhengo yemuviri waKristu asingagoni kuita zvakafanana. Munhu unenge uri munhu, nzara iri nzara, ruoko ruri ruoko, asi panenge paine perfect harmony for the edification of the body of Christ. Alright. Sa wherever panyika panapa pese vaKristu ni chechi yaKristu iripo and is living. Alright, mufundisi. Impostor. Muvunzo wati tikaenda muBhaibheri Peter unotsanangura nhoroondo yaKristu. Otaura paya paPentecost paya pamambotaura kuti izvi zvatiunganidza panapa izvi
ndiye Kristu wamakamborovera endi nhorowende yakaramba ichidzokoredzwa imati hamusi vanhu vengano vakarovera Kristu mirai vakati Kristu wamakarovera imi maJudha ndiye wadii wakamutswa izvo waparwi kwababa. Saka nhoroondo yakapiwa kuti vanhu vahwisise musi wepentekosti kuti sei varume vanga vaungana ndo pakatanga chechi yaKristu handiti ikataura nhoroondo. Saka zviri kudikwa nomufundisi kuti abude kuzavadha unodawo kuti mumuitewo zvakaitwa vamwe naPita kuti taungana pano nenyaya zvakabva apa zvikadai nokuti vanhu havangatendi chinhu chauya chiri gore. Aiwa. Vanoda kuti vahwisise nhoroondo. Inzwai murambo. History yakatarwa paPentecost ndiyaKristu Jesu. Peter haana kutaura yake kana vadzidzi. Hapana kutombotaurwa kana Judas akatengesa Jesu. Vari kuti pamakasiwa naKristu handiti akasiya inzwai pamaka kuti munzwisise murambo. Alright. Kuti hatisi kutaura pamusoro pe the history of the church. Totaura pamusoro paKristu. Okay. Yes. Saka hatisi kuzokupa kana date kana one. Because those dates are not important. Chakakosha ndiKristu Jesu. Zokuti kana tikada kudiscuss anything outside the authority yaKristu Jesu. Tautaura pamusoro pavanhu. Ndo paya patautaura pamusoro pana Paulo naKefasi. Pakupedzisira vanhu vakutevera vanhu voregera kutevera Kristu. Vanhu vakange vateverwa kutanga kugadzira mitemo yavo. Tsokonoko vanhu vakafirwa naJesu pamuchinjikwa vakurasikirwa neruponeso rwakauya mahara at the sacrifice of Christ. Saka yese pandataura nenyambura ndavakandasi. Funga naida kuti ubate ndekuti imbomira zvo. Maybe vane mubvunzo. Vachabvunza. Nyaya ndaida kuti ubate ndekuti zvoMwari haagoni kuregera any earnest seeker of the truth asina kuwana ruzivo. Mwari anosimudza muranda wake kwaanomubvisa. Ongomusanganisa chete an earnest seeker of the truth. Saka chinongodiwa ndechekuti kana mukati memwoyo kati Mwari ndibatsire inini zvakataurwa nevanhu ndozviziva inda kuda zvamunotaura imi Mwari haakusiya wakadaro. Anosimudza Filipu kubva kwaanomusimudza, anosimudza ani kubva kwaanomusimudza, omusvitsa pedo newe obva angokuparidzira. Unoona Jesu achitaura pamusoro pekuparidzwa kwevhangeri anotaura kuti evhangeri yeushe ichaparidzirwa munyika dzose. Anobva ati for a witness kungoti chingowe chapupu chete. Alright, tapahwisisa. Alright, mamune mubvunzo mufundisi. Ndafunga kuti apostle watori ne bozi vanonzi apostle. Ndanoda kutoverenga Luke 6 inoti Jesu ndiye akanga aenda vadzidzi vazhinji akamira pakati checheretere akatsara pakati pavo vanogumi nevaviri akavapa zita rekuti vaapostora. Ndizvozvo Jesu. NdiJesu akadaro akati imi 12. Ndizvozvo Jesu. Makunzi maapostles. 1. Kaverenga Revelation 2 inoti kuchechi yeEfesus asi wakaidza vamwe vakanga vari pakati pavo waizviti vaapostora ukaona vasiriwo chaivo ichechi yeEfesus yechokwadi yakasiwa ukaona vari wenhema. Zvinoreva kuti muapostora kuchechi kwavo kune vanhu variko wakatowaidza kusvikira wawana taito yekuti apostle. Saka vatori mumastructures vakagadzwa nyoka yerwe negavi iripo. Nyoka yerwe negavi iripo. Zvinoreva kuti munhu waMwari kuchechi kwamuri kuchechi Christian church kune vanhu variko waata kuti wari kutendera nemi kuti muri apostle. Kutenderana kana kusatenderana is neither here nor there. Imakagadzwa naJesu. Imbomira ndati makagadzwa naJesu kuva mubudziwa. Ndozvavari kureva kuti vanhu hazvidi kuti vanhu vatenderana navo. Musamhanya. Chirega ndichikupindurira ndoda kubvira patataurwa nemufundisi. Kuti Jesu ndokubva azoshara vane gumi navaviri kuvaita vaapostora. Zveshuwa ndo zvakaitika. Ndosaka tine vakawanda vakanga vachichallenge apostleship yabrother Paul. Kuti aiwa vaapostora tovaziva
Kuyu Pauro ya nyaya yake iri kuti chiko. Saka hazvishamisi kana pakaita munhu anoda kudhauta akada kudhauta apostleship yapoka, hapana chakagena uye hapana chakaluza. Saka whoever anoda kudhauta my apostleship hapana chaanogena, hapana futi chaanoluza. Zvinongosara zviri maari musoro make, but chamukoshera mai ndechekuti zvakakosha kuti munhu ngaaone Kristu Jesu. Because no mandate necalling. Alright, mupostora Paul unopa nhoroondo kuti ndakanga ndichifamba ndichienda kui wanga achitondoponda maKristu handiti ndopaakaona Jesu, unoipa nhoroondo. Imi nhoroondo yenyu makagadzwa naKristu ndo imwe yavari kuda kuti imi handisi kuti makazvagwa rini AD 31 iyo kure uko imi makazvagwa kuda maybe 1970 or after. Saka padhuze pano. Yes. Saka vanhu chavangada ndongandoita chini chendikada nokuti apa ndoda kuti nditevere Abozi nyaya iripo ndekuti apostle wati convince isu kutinzwise ndechekutizvo makagara panzvimbo yevanonzi vaFarisi nevaSadhusi. Chamunenge makanangana nacho ndechekutsvaga kukonesa. Ndosaka ndiri kutaura kuti aiwa ngatitaure pamusoro paKristu. Nekuti ndikada kutaura inini kuti nhoroondo yangu yakamira yakadai. Ndo zvamuri kuona vamwe vane mashiraini vafa. Vakutovakirwa mashiraini vafa. Apostle wati church yawari ndeyaKristu. Nda kuti wabate why we are asking. Hatisi kuda kuti munhu waMwari tidire nawo. Saka tati vatipe nhoroondo yekuti tinzwise kuti muchechi yaKristu, because munhu kuti ajoine chechi yaKristu unoda kuisa anofana kunzwisa kuti ndikangobuda here musawadha muno ane matona kuti nhoroondo yesawadha itoripo. Ini ndakatoiwerenga ndakatomboisheyawo pano kuitira kuti wanda kunzwa kuti sawadha yacho iri kumbofamba sei, wanotonzwawo siya. So mubvunzo wanga unoda kuti but imi kana musina kuti muchitipa hapasipo pari important kuti tinzwise du. Pane nhoroondo renosiyana nekuti ndizvo inofanira kuti isiyane kudayo because kuti chechi haisi yazvino taakuna 2025 chechi yabva kuna AD 31 34 chechi ichidi ichifamba. Pane machallenges akaitika pakatanga ikakwaya Catholicism kwaya vachitaura mareformers kwani maPentecostals handiti vanhu vese ava imimi muri kuti vanhu vese ava asiwo muChristian church. Christian church ndo chechi chaiyo unless kana muti no iyi part of the true church. Christian church ndo here yaKristu mbozi mati ndo amene kana ndatadza kunzwa kuti mati ndo yapana AD 31 ndio zvataura kana iriyo chayo zvinoreva kuti mati imimi maPentecostals, maSawadha, maRoman Catholic, mapestor one hour wasi muchechi chaiyo yaKristu. Kureva kuti imimi nesu namuna tiri kufanira kutobatsira vanhu kuti wave muchechi chaiyo. Zvatofanira kuita here andisi kana muri kuti no iyi ingori part of the body. Ndamonzwa mara wena kubody of Christ kuti mumwe nemumwe ane parubata ikawa part of the body then I see you the full body. The full body is Christ. Christ is the body. What you can only be is you can only be a member. Ndakanzwa kunge Kristu aitaura kuti nokuti Kristu ndiye musoro, kereke ndiyo muviri. So the church becomes the body, then Jesus is the head. So the head inoteera, the whole body functions through the head. So Kristu ndiye ari kutungamirira kereke yake. Muviri zvese zvinoita muviri wemunhu unoteera musoro kwawanaka. Kuti musoro kati kubuda nepadhwapo bhodhi haigona kudhonza ichitida kuenda neiri. Exactly. Saka Kristu ndiye musoro wekereke. Exactly. Kereke ndiyo muviri. But mumuviri mukereke mune ma-functions. Ma-members. But haarwe. Ruoko urwu harurwe neurwu. Yes. Saka ndopatiri ipapo kuti imi muri kuti here tada kungonzwisa kuti Christian church iri part of the body. Kana kuti ndiyo the body yacho the church yakabva kuna AD 31 because kana yanzi yabva kuna AD 31 zvikureva kuti ndiyo the full body. Mamwe ese have become a force. Bona nadzo zvekuti matiSawadha imuri kutoti Sawadha handigona kuipinda because muri kuti haisi part of the body. Roman Catholic handigona kuipinda
maifanira kuti kusavata Aiwazve. because muri mumwe muviri wedu. Aiwazve. Kana mukasaya kusavata zvinoti you have denied completely. Naye mfundisi. Yeah. Naye mfundisi. Kana imi mukati muri vaaporo, imi mukati muri masavada, umwe akati mukatoliki, umwe akati ndiwakati, ini ndikati ndiri mukristu, zvaipei? Ini ndiri mukristu. Wakanga wachiti ndivaaporo. Saka kana ngandati ini ndiri mukristu. Ndivaaporo wamwe wachiti ndivapopo akatozovarambira kati muri kudivhaidha kana kudivhaidwa Kristu. Munofanira kutotitsura kuti masavadha mamethodist muri kutorasika. Kristu is not divided. Why muri kuti exactly, that's the point. That is the point. Kana mukatidaro manje muri kuti imamira muchokwadi. Christ is not divided. Has divided. And in him there is no darkness at all. But muri kuona here kuti muconversation yedu isusu sofa tisati tawirirana. Zvinoreva kuti chikotasa kuwirira. Ndio nyaya tototsvaka. Nekuti imi mati pane Christian church. Ndo patita. Dziri nhema here. Saka isiri kuti isu ini nditorine true conviction yekuti sawada kana isiriyo. Apoze ndani ndikaramba ndakarembera ka. Mataura yekurembera ka bro manje. Ina ndikaramba ndakarembera. Saka ini ndiri kuti inini ndakupai mukana pa podcast ine. Niwa mwari kutera. Kuti mutipe conviction yekuti semu apostora akatumwa zvaita pose izvo kuti po akasvika akati ndaona aritari dzenyu. Exactly. Ndaona dzimwe dzakanyorwa wani kuti mwari asingazikanwi. Mwari wamusingazivi ndiye wandauya kuzokuziva nebva atanga. Mwari ndiye akasika denga nenyika nezvezvi zviri mairi, akasika vanhu vose vachibva kune mumwe chete. Zvari anopa upenyu nevanhu nekufema nezvose. Akasika vamwe akataura akavatamira muganhu wekugara kwavo zvatiri rudzi rwamwari ngasati rwumwari. Akatanga kuvaparidzira akatanga zvino akatanga kuvaroera nerutongo akati mwari akaregera nguva dzekusaziva kusvikira hanzi pakabhabhatidzwa vanhu paanthens pamaziu kusvikira even wakanga vari wakatanga kuita noise koni vakati paul ada kutoti concert division isati isusu tauya bible truth podcast. Imagine iri kurarwa under masawada kwakuti apostle what a privilege pamberi pemasawada vanhu vari kuona ndidzwezve pamberi pemasawada vanhu vari kuona pamberi pevamwe vamwana vasiri masawada vari kuona apostle wati ndio wane church iri Christian. Masawada akarembera chifunga kuti masawada mangana ari kuona izvi akarembera takuti masawada apostle vari kuti chechi yaKristu yauya pindai. Apostle ngawachitsanangura kuti yakabva kuno mafambiro atiri kuita ndeyekudaiwo. Pane chechi pamakaona Roman Catholic payakafamba so, Christian church yakarwa so. Pozebva kunaidiwa pakauya mareformers vana Martin Luther, Christian church yakauya so. Masawada imimi pamaiita zvana mila Christian church yaiwa so. Pakauya maPentecostal nana JC Moore nana Charles Palm, Christian church yairwa so. Pakauya vana Johana Baptist, vana Johani wemapostori nemarange, Christian church yaifamba so. Inini pandakazvarwa ndakanosangana nayo ichifamba so, ndikaiwana apa nhasi patiri apa ndo patave vanhu vedu vanotowanikwa variko pakati marudzi zvekuti vari mavhesi tiri kutoita then isitochiti koma amuripi nguva yese takarembera saka tisingazivi kanhorondo ikako I think kakakosha nekuti hakuna munhu angajoina zvinhu asingazivi achienda kupi. Ndosaka Paul wakataura kuti ndakafamba ndakadai ndikazoenda kuitira kuti wari kunzwa nyaya dzake wati but murume izvi shuwa une nhorondo. Kana Kristu chai nhorondo yake ndisaka yakanyorwa kuitira kuti titende zvinhu zvatinoziva zvakawerengwa. Ndiani kana Mwari chaane nhorondo? Hanzi maIsraelites akanga achinamata Mwari nenhorondo yekuti makaburitsa vanhu muEgypt. Nhorondo yaMwari yacho itoripo kuitira kuti patinoteera nhorondo yacho kuti ndiye Mwari uya akabva apa akafamba naAbrahama akafamba naJakobho. Tichiona takanyorwa ndozvatakanyorwa bhuku renhorondo so that we easily follow. Mwari hachanetse kunzwisisa. I think zvakanaka. But kana apostle vachiti no haisiriyo nyaya yakakosha changu chakuti tingotaura Kristu. Chekutanga ndechekutizvo genuine man haizikanwe nekuti wakompea mafeki. Yes, genuine man haizikanwe ndo wakompea mafeki. Zvokuti process yeproduction yefake money kuti udo saka tauda kuti usesa the same template kuti tione how genuine this genuine money is. I think kushandisa methodology inenge iri wrong.
right. Zvakafanira kuti izvo yes, Pauro akataura pamusoro asvika pamataura paAthens, right? No, ndatarisa ndikaona kuti munonamata chaizvo. Asi pandaona there's an altar makati kuna Mwari asingazikanwa. Ndiye wandakuda kuparidzira iye. Chakaparidzwa naPaul haasi iye nenhoroondo yake, akaparidza Mwari naKristu Jesu. Ndo zvinotendeusa vanhu kuti vaende kuna Mwari. Then panozouya manje nyaya yekuti izvo vanhu vanochallenja Paul pamusoro pezvake iye. Ndo panobudisa neCV kuti hakana inini kana ukataurwa pamusoro perudzi rwaBhenjamini kutaurwa isusu, kataurwa pamusoro peHebrew kutaurwa isusu, kapataurwa pamusoro pevaFarisi pataurwa inini, kapataurwa chakare pataurwa inini. Asi anobva pesa achitaura but all this I counted this dung, marara, nekuda kwaKristu. So you see, anotarisa history yake neprofile yake neCV yake nekusimba kwayanga yakaita, akati marara nekuda kwaKristu. Saka you see, kuti tuye papodcast yeBible Truth totanga kupa vanhu marara tichiregerera kutaura pamusoro paKristu, ndiona fanika tiita kupa a disservice to our Lord and Savior Jesus Christ. All right. Kuti uya papodcast utaswa nenyika yese kana nenyika dzese uchitaura pamusoro pangu inini. Ndakazozvarwa gore rakati, ndikazosangana naJesu pakati, ndakasangana zvakazodai, ndakazosvika pakadai, ndikazotenda zvakadai, ndikazombodai, ndikadai. Who am I? Hazina kubvunzwa pamusoro penyu. Hanzi kereke. Mirai. Pauro wakati takabva kuna Ningiru. Ini Pauro munondiziva. Akati takabva panani? Pauro munondiziva ini. Ichapita ipi kamutare kuita kuti titsikirane. Ndiri kutaura kuti Pauro otsanangurira vanhu kuti ndanga ndichitopesecuta ini, but ndakasangana naJesu. Handiti nokuti vanhu vanoda chinhu chinobatika, vanhu havadi chinhu chinoita sokuti chaputika seni zvotaura zveevolution zvemurume uya kuti chakangozoti bhuu kurati imi chechi. Kana mukaona Kristu asingabatiki kava murambwika, tendai zvamunoda kutenda. Kana mukaona kutenda muna Kristu chiri chisingabatiki zvitsaurira muda kushumira. Kubatika kwachiKristu ndo zvanzi Mwari unoda vanonamata mweya nomuzokwadi. Yes. Saka zokwadi ine matsimba ayo. Handiti? Yes. Kuti takabva apa tikaenda aiwa zokwadi ainzi takabva apa. Zokwadi inongoramba iri zokwadi, haina kwainobva, haina kwainoenda. Ndosaka paita kutaura kuti ndaverenga shoko raMwari tikatizvo Jesu anoti I am the truth, the way and the life. Kana mukada kuzotaura kuti anozokwadi akazobva apa ikaenda apa, hatichazivi kuti zokwadi ipi yamakutaura pamusoro pa. All right. Imimi itaura kupedza. Right. Christian church izvozvi petiri pana inowanikwa munyika ngani? Pese pane munhu pasi pezuva inowanikwa. Hakuna nzvimbo isina bamaKristu. Unoona mukaverenga Paul achinyora anotaura vese vakatadza pasina murayiro vachaparadzwa pasina murayiro, vakatadza vaine murayiro vachatongwa nemurayiro. Anobva aenda pamberi obva ati nekuti vahedheni kunyange vanga vasina pakanyorwa murayiro vakachengeta murayiro, they did the deeds of the law. Ndo paunoona the power of the Holy Spirit kuti Mwari haasi limited to talk about the small structures that you want to talk about. All right, mvundisi. Saka ndika apostle murungu, I think ndoda kutra kubata. Saka murungu kuti ini ndikanga ndabuda musawada ndi. I 7th day. Ndinokwanisa here kunge ndiri part of Christian church. Ndisinga fellowship nemi. Asi ndindika pose mata hapana pose paungashaya chero ndiri na Kristu. I'm part of Christian church. Chinotozoti sanganisa ndicho kuti you see when we believe Christ, yes, tinotozongosangana and we fellowship and move forward. Saka iyo kuungana yangu fellowship. Asi kana ndiri kwandiri ikoko ndakagamuchira Jesu, I'm part of the Christian church. Pane nindiyere kuti ndiuye ndisangane nemi nditanga mondibhabhatidza ndonzi ndava member yeChristian church. Unoona ndapamwe chete unofanira kubhabhatidzwa. You see, shoko rinofamba ndichiti one Lord, one faith, one baptism. You have to believe in the Lord. You have to accept his person. Kujamaica pane here wangu muri kuziva wakatojoina Christian church wakabhabhatidza. Vamakabhabhatidza. Why should I know them? Ndofana kwaziviri. Ndikuti Christian church muJamaica imi muno makasangana nayo Christian church pamunonamata nawo makasangana nawo.
ngena mbokubvunze munhu wamwari unoziva here kuti izvo Paul paakatanga kuenda achinoparidza akafamba akaenda paKorinthi akaenda papi akaenda papi inozonzi missionary journey. Right. Sekufunga kwenyu pane mafiles aisira vatendi kuti muzive kuti vamwe vatendi vedu kana mukada kuvawana vari paAthens munowana pakati. I think aripo kune tsamba dzakanyorwa naPaul. Even also mukaona iye wacho paakasangana na Kristu Paul akabva apiwa reference yekuenda kuna Aeneas. Aeneas ndobva asangana naye ana Barnabas. Barnabas ndobva atora Paul kwakuenda naye kuna Peter. Akati murume uyu mafambiro aita ndeaya. Iye ari kutaona achiedzawo mweya wakamuisa ukatienda pana Aeneas. Aeneas amubhabhatidza inda witness. Murume uyu atova mumwe wedu. Akatomenza wana Peter. Wana Peter ndiwo wakanga wasirwa chechi kuti waziva kuti tane mumwe pakati pedu ari kutaona Jesu. Wakomana kwakubva wachimupapazira kuti saka uchaita sei cheno noparidza hanzi akatanga kutoparidza muDamascus kwaakanga aenda kuno persecutor ndoko akanyorwa first service yake. Wamwe wachinzi Paul wachimuona achiuya wakatiza paDamascus wakati chimwe akanga auya kuzobata vanhu but akanga achinja. Ndobva atsvakwa zvinonzi manheri aya akaburutswa nerusero akuda kutouraya navaFarisi. Ndobva atizwa naye kuenda kuJerusarema kwanga kune chechi yana Peter kwanga kune chechi kwanga kune main campus kureva kuti kwamba nemastructures even vakanga vaparidza vakaenda pavaenda vaisiya mastructures kwavaizodzoka vachiita follow up yekuti paKorinde takasiya vanhu varipo pari kupindika here vanhu vevonyora tsamba Timothy ndakakusiya ningi ndakakusiya paKrete pari kupindika here mwanangu kureva kuti there were also structures. Ndipana ndibvunza kuti imi muno muZimbabwe ndasangana nemi muri apostle mune mastructure kune kwamukutopindira kune ungano yekuti ini ndogona kuti ndikasangana nemi kana iri Sunday kana iri Saturday ora tisaka nesabata saka nesabata ndogona kutokuonaye tosanga kana ndikanga ndopana ndibvunza kuti wana awa wamina wamuri kusangana nawo nesabata kuti muzosvika pakuti tane vanhu ndo vanhu vatawa nawo ndakuvatungamirira muri apostles yamuri kuitaka muri mutungamirira ndeyekuti muri kutora structure yekwamunenge muchibva moda kuikweta nestructure inofanira kunge iri muChristian church. Mobva mati kana kange isina kuda izvi no ndikutopa kuti handii muri apostle kana muri apostle muri leader. Ndiana kati ndingori leader kandikaita apostle. Maapostles ndo macustodians ndo vatungamiriri wekereke. Hamuzomuka bhuku raActs rinotaura kuti vhangeri rakanga richifamba inoti vamwe vese vakashingairira pakugovana vaapostora vachiparidza evhangeri nekutungamira. Saka vanhu vakanga vachitungamira chechi handii kereke inonzi yakasiyirwa maapostles here. Even Jerusalem richaona maapostles inonzi foundation yachanga iri 12 apostles. Also magedzi achanga ari vana vaIsraeri 12. Some apostles are going to be honored by God because ndo vakavatungamiriri wechechi. Mukaverenga even Paul achitaura anoti hakuna dzimwe nheyo dzakawakwa kunze kweidzi dzakawakwa naKristu Jesu. Waapostora nevaprofita wariwo vari pafoundation kureva kuti maprophets and the apostles ndo foundation of the church. Rimwe timu resonzi imwe tese tinokura ndiye Ephesians 2 tinovakwa pamusoro pavo tichikura saka kufoundation vakwa pamusoro pavapostora nekereke kandiverenge Ephesians chapter 2 ndozvainotaura inoti Kristu Jesu ari ibwe here pakona the cornerstone is Christ. But foundation yakaiswa yakaleyiwa maapostles nemaprophets. Kristu ndiye akabata chechi yacho ndiye the chief cornerstone. But vamwe vese tinonzi tiri kukura Paul ndiye anotaura kuti hakuna zvimwe nheyo ndikuverengere dzakaleyiwa kare Ephesians 2 yes from verse number 9. Paul anotsanangura what I'm saying. So from verse number 19 anoti now therefore you are no more strangers and foreigners but fellow citizens with the saints in the household of God
and you are built upon the foundation of apostles and the prophets. You are built imimi makavakwa on the foundation of imimi ndimakavakwa pafoundation. Ndo zvatachitaura. Saka maapostles nemaprophets ndo foundation yedu, kureva kuti ndo maleaders edu. Vamwe vese tiri kuvakwa pamusoro pavo. Anobva kuti Christ himself being the chief cornerstone, in whom all the building filleth the frame together. So maapostles nemaprophets ndo foundation yedu isusu, ndo vanhu vakaparura. Maapostles amapillars iconfusion tikuda kuti chii kuti chii handikuverenga hangu vhesi, handisi kuziva kuti iyo yamutaura kuti chii. Pana achiti from this verse zviri kuratidza kuti according to Paul foundation ine maapostles nemaprophets. Ari kuti isu vamwe vese taakuvakwa pamusoro pavo. Zvaari kungoedza kutaura ndezvekuti kereke payakavakwa Kristu aivaka, iye akaenda ane vanhu vaakaipa, akaisira vaapostoli kuti vachimutungamirira as leaders. Saka maleaders echurch maapostles ndo vanotoitungira, ndo wakaisirwa, ndo vanotoziva kuti ichafamba sei kereke. Ndosaka achinzi akatsaura pakati pavadzidzi akati awa ndakuwati vaapostora 12 waya. Ndosaka vaya bhuku razvakazaranaitaura rangati wamwe wakada kuuya wakazvita vakaedzwa wakaonekwa wasiriwo chaiwo wari wenhema. Kunoti kune vamwe wakada kuuya wachida kupa chechi Efesasi wachida kuti tisu wakazonzi ngatikutarisei vakomana venyu ndimi here. Kutorea kuti ofisi yeapostoli munhu akati ndiri maapostoli anofanira kuedzwa. Mama muchiti mabasa angu anenge aripo anotariswa. Saka isu Paul akanga achiti aiwa inini handina kuona Kristu here. Akadhifenda akati tarisai mabasa angu, handisi mukuru kuapostora, handifaniri kunzi apostora, asi nenyasha dzaMwari ndiri munhu akadai. NdiMwari akandisarudza akandipa basa iri. So nachiti ni ku Christian church imi kana muri apostori, you are part of the leadership, you are part of vanhu vari kutungamirira vanhu, because zviri biblical. Pafoundation pane maapostoli nemaprophets. Pakaita profeti agona kuti inini ndingori alright vanhu vaMwari pachechi papa panobva panzi to some he gave to be apostles, to some evangelists, to some workers of yes ma-structures saka i-organization ndiyo organization alright vanhu vaMwari hapana na problem. We have all that in the church. Yeah, alright. Ndonga nguva yedu inenge yati fambei, asi panapa ndofunga tafamba koso kumwe tichibvumirana kuti chechi yaMwari inoonekwa nokutenda muna Jesu. Ndeye vanhu vakatenda muna Jesu vari kutevera matsiko aJesu okuchengeta mutemo waMwari. Handiti ikaonekwa futi vanhu ivavo vanenge vabhabhatidzwa. Tikati vanofamba mumweya, and mumweya ndo mataurwa kuti kana wava mumweya, mweya ndo unokupa simba rokuchengeta muraro waJesu. Asi panapa nyaya imwe yazotanga yava yeorganization yekereke. Tikatarira Jesu wakasiyira chechi kuvanhu, ndo nyaya yatatotaura panapa kuti vanhu Jesu unoonekwa kuburikidza nei nevanhu. Jesu haangangoonekwa asipo, but panofanira kuva neorganization. Handitika zviri kutaura panapa mupostori vari kuti chechi yaJesu haina nhoroondo, Jesu ndiye nhoroondo yayo. Asi kaJesu unofanira kuonekwa achipirawo kune vamwe. Ndo zviri kutaurwa namufundisi Marufu. Handiti kuti wakazopa vamwe vakadai. Asi mupostori vari kuti chechi yaJesu pakaita majakejes paya pakaitika the Church of Rome yaingovapo asi isingavonekwi. Saka ndo zviri kunzi toda kuti tiione kuti yakazofamba sei. Ndo pane nyaya vamwewo mune zvemungada kutaura, toda kuti mupinde. Chirongwa chinechi ndechekuti titange kutaura. Handitika so ngatitange kutaura nenyaya dziri kubuda apa kuti chechi yaKristu panyaya yekuzodzwa kwayo nokuvumbwa kwayo inoonekwa kuburikidza nevanhu here kana kuti Kristu unongoonekwa ari ega pasina vanhu. Ndo mibvunzo iri kubuda apa. Handitika so toda kutenda. Ndini wenyu Murambwi Masinhiri. Nhasi ndandina apostles Vanda namufundisi Marufu. So nyaya ngatirambe tichinda nayo. Tichanzwa kuti toda pati 3 tichaenda tinotenda.